Kutanga ndoti pachipangwe vachangotibata ka pano pane Channel FM kandironga uno kuti ndakavoseka vatipaka nhau dzinova ndo nhau dzekupedzisira ka pane Channel FM chazenge tine dzimwe nhau ka mangwana nenguva dzasiso pane chaka zvaravataka zvichiitika ka usiku wese nezvichazingika zvichizoteera apo ka. Right, nepenyaya mafana Channel FM kachirongwa gamba remhanzi ka mwina national driver Raps nomarika musi wemuvhuro wega wega kubva nguva dzinozobata ka 12 ka tinenge tichibata ka gamba ratinenge tiinaro ka rinenge ratisiyawo ka panguva iyoyo mwedzi mazuva acho iyayo ka. Nokudaro ka pazuva ranhasi tinoda kubata isisu gamba rume raibuda nepachinhoya apa. Imi kaimi murume ainzi Biggie Tembo ndiye watinaye ka mudariro pazuva ranhasi. Chimbo changu taiwaka tichanzwa ka zvakawanda maringe negamba redu iri ka Biggie Tembo mhosva marasha. Zvisinei hazvo ka madovaterereka, regai inini ndiite nhangaruvanzika nekukwapaidza kamwe chete kubva kuchikwata chinonzi Bundu Boys chaitunga chakapedzisira chakutungamirirwa ka naivo ka tingati Pastor Biggie Tembo. Right, regai ndimbokupai kanaka. Amaroaterereka ndiye ka Biggie Tembo ikambo kanonziko Vana vedu vapera, vaperera kupiko? Vaperera ka musango. Kambo kakakwapaidzwa zvemhando yepamusorosoro, Bhundu Boys ichiri yakabatana ipapo. Big Tembo wakatisiya musi wa29 July 1995, kureva kuti iko zvino izvi pane makore anokwanitaiwo 22, 22 years. Anga ane 37 years semunhu akazvarwa ka musi wa30 October 1957. Akaberekerwa ka kuChinhoi, vachigara ka kuNyani section ikoko ka ndokwaigara ka mudhara, panamba 994 Unyani section, muri ka muChinhoi. Big Tembo zita rake Mhosva Marasha Rodwell Tembo, ndo zita rake, Mhosva Marasha Rodwell Tembo. Vakazvara ivo vari 7 mumba mavo: John, Bigi, Francis, Louis, Moyo, Juana naRege Regerai. Baba vachinziwo Batsinyu Marasha, vanobva kuMozambique, vachiyera Tembo. Amai Ana Ezeres Mhungu, vanobva kwaChirau, kwaZvimba. Right, kuDoro kana kuti kuMaumbe kokoka, inzvimbo iri pakati peDoro neMaumbe, ndo pane musha wavo ipapo. Vakatoita zvokutotamirako ikoko vachibva ka muChinhoi. Bigi ndiye akatovatengera musha iwowo kuti aiwa ka, vana mudara, andi mogara uku. Asi kune kumwe kwaakambogarawo zvakare Big Tembo, ndikoko ka kwaZvimba, kunova ndo zvakare ka kumusha kwana sekuru vake, vanova kunova ndiko ka kunobarwa mai. Right, zvisinei hazvo ka, marovaterereka, rega yedu isisu ka tichipinda isisu munhoroondo yedu yanhasi uno, asi tikambotanga nekubvunzwa kubva kuna mudhara, ndofunga zvingatoita nani, handitika? Tombonzwa hedu ka kuna mudhara achimbotitsemurira iwo ka mudhara Tembo. Ndiri baba wake ndini. Imimi chai chai? Ndini chai chai. Muri ti ipapa? Ya, ndiri pano ti. Hakuna vamwe? Ndiyakasiya ndiwakira imba iyi. Shuwa? Saka mukana makarara umuso mune muchingofunga kuti Ah, kubereka kwanguku? Ah, no, no, no. Right, Bigi, wakaberekwa, wakaberekerwa kupi? KuChinoi. Gore muchiri kuriziva? Ah, gore, ah, ndikunyeperei. KuChinoi papi? KuChinoi cold kitchen, tichiri kugara uko kwa nekoreji kuya uko. Kwanga kune dzimba dzemauchani, ndiko kitchen yanga iripo. Zvino ndiko ndakaberekera Bhiki ikoko. Makavabereka vari vangani vana venyu mimi? Ndakabereka Bhiki wacho ndiwo kutanga, kuchiuya mukomana umwe akashaya futi. Aitwa yani dzina rake? Aiti Francis? Francis. Kuchazo ndokupedza Francis, ndikubereka Louis, ndikupedza Louis, ndikubereka Moyo. Moyo mupenyu zvino ari kuBhuwayo. Ndikupedza ipapo ndikuzobereka musikana uyu, ndikupedza ipapo ndikuzobereka mukomana futi, akashaya. Akashaya? Vese four, vese ava vakashaya. Saka masara nevangani? Ndasara netwo, musikana uyu nemukomana ari kuBhuwa. Ari kuBhuruwayo uko. Aiwa, zvinowanikwa, kutonga kwamari. Saka imimi kumusha kwenyu ndekupi imimi? Mozambique. Mozambique. Makauya lini kubva kuMozambique? Makauya lini kubva kuMozambique? Ndakauya kwakudhara. Makauya mwega, makauya nevamwe wenyu? Ndakauya nevamwe wangu, akatodzokera kumusha, akatofa futi. Ko imi maiuya kuno muchibva kuMozambique, maidi kugara kumusha kwenyu? Ah, kumusha maputukizi aishupa sterek, ngani panga pasina. Saka muchiuya kuno makasvikira kupi? Takasvikira muHarare. MuHarare? Eh. Kwakuna abhururu? Hakuna, kwanga kusina, taingotsvaga mabasa chete ekusenza. Makatanga kushenza basa rechi? Takatanga kusenza muSA Supply Commission. Makabva maipapo mubva maenda kupi? Ndikabva ndasenza ipapo, supply takasenza vakanyanyisa. Ndakapedza makore 6 ndiri muSA. Ndikuzopedza ipapo, ndekutapedza ndikati, a no, tanzwa hanzi kuri kuda kuvhariwa dhamu Kariba, chinzi Kariba Gorge. Ndikubva taenda kuKariba Gorge. Ndasvika kuKariba Gorge, ndikuona basa racho a risingaite. Ndikati, a no, mosha kudzoka. Ndikubva tadzoka, ndikuuya Chinoyi, mangura mangura ichivhuriwa. Ndikati, a manje ini mugodhi handidi, ndikunopinda chi ndikunopinda paKariba Transport. Chinoi manje, Chinoi ndimo ndakagara kunyanya, ndimo ndachemberera mhuri yangu, ndichiroora akadzi vangu ari pana, ndaroorera Chinoi. Saka mukomana uyu, chikoro wakafunda kupi? Chikoro akafunda kuChinoi. KuChinoi ikoko? Hongu. Kutanga primary kuti one? Kutanga primary kuti one. Atanga primary, ndananga ndine ropa rakanaka, aibuda ma-A chete, A chete. Shuwa? Shuwa, kudai Mwari andinzwa. Wanga wakavhurika musoro? Ya. Saka anga akafanana nani mwana uyu? Kuvhurika. Hameno kudzinza kwedu, nekuti ini ndakabvawo kudzinza rangu. Kwete kudzinza kwaamai ake? Aiwa, kudzinza kwaamai ake hapana munhu akafunda kufanike bhiri. Saka asi kudzinza kwababa wake? Ya. Mimi kudzinza kwenyangari pakakafunda? Ya. Ndiani Kwedu kuMazambiki, vamwe akafunda akaenda mheno. Vakaenda nemaputukezi? Ya, nemaputukisi. Vana kuMazambiki vanofunda? Vanofunda vana kuMazambiki? Anofunda. Oh. Aiwa, zvinofadza sekuru. Right, nyaya yemagitari akatanga sei? Ya, nyaya yemagitari akatanga sekutamba. Aibva kuchikoro, achi ndanga ndine zvimagaroni zviya zvekudhara zvezvi. ZvemaOlivin? Ya, zvemaOlivin. No, iye akachibora chigatari, chigaroni chiyechi. Ndabva kubasa ini, akuchizho chauri kuita? Unzi, baba, ndoda kuridza gatari. Ndikati, a unopenga iwe, gatari unoridi? Zvikanzi, haa, kana muna mari endai munitengere gatari, ndoda kufunda gatari. Ndikati, aiwa, gatari handisi kuda. Handiite izvozvo. Handisi kuda, ini ndoda kuti uende kutichi. Kwemi maimurambidzire chizvo? Maida taiti ticha? Ndaiti ndezveurombe. Ndaiti a zvanga zvisina nguva yacho iyo, panga pasina zvekuti gatari rinozopa munhu mari. Ah, panga pasina. Saka ndobva mamusiya achiita, maita sei manje? Ndobva ndati, a alright, chiita zvaunokwanisa. Waita paya zvaunokwanisa, ndokuzogara ndokuzogara. Ah, ticha wake ndobva auya kwandiri, zvikanzi, baba, mwana uyu ndaona kuti ari kufunda zvinondinakidza stere, ndoda kuti aende kuBhuruwayo. Ndikati, a manje kuBhuruwayo handina hama iriko ingachengeta mwana wangu uyu. Zvikanzi, no, anochengeta pacollege. Ndikati, a no, pacollege a handina hama. Zvikanzi, futi ndiye wokutanga manje kuti ndimuendese kurefu kudaro, aiwa, zviite. Akandiedza kundinyengetedza, ndikati, a handidi, mwana wangu haendi kuBhuruwayo. Come on, join hands and let's see where you stand. Come on, join hands and let's see where you stand. Come on, join hands and let's see where you stand. The Bundu Boys ka Big Tempo kanonziko jeka nyika jekesa iwe akubva padambe rwakanzwa The True GT. You wouldn't and can't forget the feeling inside the vagina. Come on, join hands and let's see where you stand. Come on, join hands Hatisine yazvo kam and let's see where you stand. Haitiri pamaumbe ipapo paurungu apo ndakasangana ndi zvakare kane ndakaita mhanza yekusangana kane hanzvadzi yachoka Juana. Ndikambokurukura naye katida kutimbonzwawo ka nezvaBig Tembo tete Juana. Ndotaura naJuana Marasha. Juana Marasha, imimi muri chii chaBig Tembo? Ini ndiri hanzvadzi yaTembo. Makabarwa muri vangani pamai? Takabara tiripo 6. Mungadome mazita? First born Big Tembo, second born France Marasha, third Louis Marasha, kwozoya fourth Moyo Marasha anova ari mufundisi kuAsha pari zvino, tozoya fifth inini, kwozoya sixth Steve. Kushaya kwawo zvakauya sei kwamurimi? Ii, zvakava zvinhu zvakatirwadza mukati meupenyu hwedu, ende uyezve chinhu takarasikirwa zvikurusa, nokuti dai vakasvika pari zvino, aiwa, tingadai tiriwo panzvimbo irichi iri nani. Asi panguva yaimboenda achimboenda kunze kwenyika paipai, ndezvipi zvamungataura kuti mima izvi tinenge taibatsirikana? Vaiuyawo here, vaiyeukawo here kumusha? Hungu, vaiuya, nokuti pavakatanga kubuda kuenda kunze mafirst days yacho, isusu sevanhu tanga tiri mutauni, saka tisi takakwanisa kuenda kuchikoro panguva idzodzo, zvokutoti ha, tanga taa vanhuwo vadi vatopandiri naniwo, sezvo baba vedu vanga vari pai, vari pabasa, vachiita basa rekudhirivhara marasha mumapurasi. Saka isusu waiwa nguva idzodzo takaoneka upenyu kakadi kakava nokuchinja. Baba venyu vadhirivhara marasha, asi ndo pakatanga zita kuti Marasha iko ndanga vagara rakadai? Aiwa, takatanga kugara tiinaro nakudhara. Zvokuenderana. Ehe. Aiwa, zvinofadza chose. Yaiti chamungataure imimi kuti aiwa, ichichi ndo chandinorangarira nacho hanzvadzi yangu chi? Hanzvadzi yangu ndinomurangarira zvikurusa. Ndanga ndakaroorwa zvangu, asi anga asingambozvioni kuti ndakaroorwa, nokuda kwokuti paaitengera mhuri yake, neniwo ainditengerawo, kunyange ringava grocery, kunyange dzingava mbatya dzemwana, anga asingasarudzi, aingonditiwo sechi semwana wake. Saka ai, kusvika pari zvino so ndikungoti ndikafunga so ndati, "Ah, saka dai mwana wababa wangu ari mupenyu ezvino izvi, ndaane vana vadai ava, ndingadai ndiri papi? Ndingadai ndiri kapenyu karichi Kari nani. kari nani, zvokutoti vamwe mwana wangu so pamwe vangadai vachitokunze uku vainawo, vachitovatsvagirawo mabasa arichi ari nani." Saka zvinogara zvakangondishungurudza. Akaita madzimai mangani? Somuimbi Big Tembo anga ine mudzimai one, Ratidzai Mariga. Ndo mudzimai waanga inaye. Saka somuimbi womongoziva vanhu vechirume havagoni kuzvichengeta, akazomboita mumwe mudzimai anonzi Sekai, aigara ku Hatfields. Ndokwaigara ikoko, akamitisa, asi haana mbobvira haambogara naye imba. Zvaingovo zvomachi zvokufamba kwavaiita, kungonzwa kuti uku kune mudzimai akadai, akadai, akadai. Ehe. Saka kwakaita mwana ikoko? Mukomana. Anonzi ani? Zita romukomana handichariziva. Asi mwana uyu pane paakambouyawo kumuri, pane pamakambomuonawo? Hapana, hapana, hapana. Ndingangoti kubva varwara, ndingangoti kubva ine ndiri form one, ndiri muchiuno imomo, kubva ndiri form one ndopakapedzisira kudi kufambira nabhutinichi nemudzimai iyoyoyo. Saka pavakazonzi vane vane imba, vatenga imba kuUK, pavakatenga imba ndopavakadi pazvikangodi. Saka kureva kuti Pazvikangopera. Amai guru naamai nini ava hazvina bva zvamboonana, hazvina mbozvasiyana? Hazvina, hazvina. Asi madzitete maizviziva? Okuti aizviziva. Kuba musingade kuudza amai guru sei? Ii, unoparadza imbe. yehanzvadzi. Unoparadza imba yehanzvadzi. Saka yanga ichingori fimbi. Yange ichingove secret yedu isusu nemwana wamai vangu. Or asi Eh. kunowana mudhara waizviziva. Hongu, vaizviziva. Handitika. Vaizviziva. Saka iko zvino izvi namaiguru venyu ava, ukama hwenyu hwakamira sei? Ukama hwedu huri kungoti kungotirwadza sesu vekwaBhiki Marasha. Tiri kungonzwa kakubatikana nokuti chikonzero chokuti kana mhuri chaiyo chaiyo kuno kwaichadi haichatombouya. Nekuda kwei? Zvakatangira papi? Kuti titaure nyaya iripo ka, ndeyekuti maiguru havasi kuratidza vana nzira yakadi yakanaka. Ehe, hongu, tinozviziva kuti isusu vekwaMarasha ndisi takarasikirwa, but maiguru vaifanira kuvatungamirira vana kuti handei kunoona kwamungadi kwamakaberekerwa, kana kuti handei munongoonawo guva rababa venyu pariri, sezvo guva ravo riri kuno. Handi mazviona? Saka maiguru zvese izvozvo vari kukundikana. Munoreva here kuti vana vasati vakazoona guva rababa? Kubva vavaradzika. Ha, kuBig Marasha, Big Tembo Marasha ndiye akambouya. Asi vamwe ava, ha, havana. Asi imi muri kuona kuti chiri kuita chiri kuita kuti vakundikane kuti vauye kuno kumuwadzani navo maiguru chii, kana muchizviona imimi? Inini ndakungofunga kuti pamwe sezvo tiri venhamo, handi mazviona manje? Biriyo, biriyo. Ah, tete. Nhamo, mune chokwadi mimi, nhamo ingarambirwe munhu? Ka zvamuri venhamo imimi, Bhigi wacho akambodirwei? Anga asina kana nechaainacho panguva yavakasangana. Waingana nhasi shuwa shuwa here? Wenhamo haasi munhu here? Tata, tete zviwala, uyai kuHarare kuno kune muroora, muone muroora, muwadzani apa, muone vazukuru venyu. Mwanangu shanda kanu sara ugarike. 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 Shina hona hona kusera urere. Ona mangwana ungandipe. Ona shanda ugarike. Shina hona hona kusera urere. Ona mangwana ungandipe. Ona shanda ugarike. Teminkyokongononokulira. Urudza ngakuseni. Ukashanda katatu waungurura haka. Urudza kumuka kuseni. Iwe urere, ona shanda ugarike. Urudza kumuka kuseni. Shanda kanu, shanda nesimba, shanda kanu, tikuchire shanda kanu, sare ugarike. Oh, urudza kumuka kuseni. Iwe urere, ona shanda ugarike. Shanda kanu, shanda nesimba, shanda kanu, dikichire shanda kanu, sare ugarike. Ndiye ka Bigi Tembo. Mhosva Marasha. Mamunzwa ka achitipa ka kambo kanonzi ko Mharadza Musasa, chimbo changu taiwa ka matapirirwa ndiko ka takaibata iyo ka nhoroondo yake ka Biggie Tembo watiri kurangarira ka pazuva ranhasi pano paNational FM ka muina National Driver Rabson Mari. Regai timboenda kuna mudhara, timbonzwa ka mudhara Tembo wabvutudza kuti mukomana uyu pane kumwe kwakambosenza here, kaunti wakangotanga kungopinda magadare imomomo. Right, ndobva apinda pakokokora muChinoi, tiri muChinoi. Ndobva apinda pai nekunzwana navarungu vacho. Manje varungu vacho ndobva aita sei? Ndobva amutengera kagatari. Tichivana tutovana tuya, zvikanzi ndikuuya sekuuya kwamaita. Zvikanzi, a Tembo, tauya nemwana uyu. Mwana uyu toda kuti achiridza magatari aya, gatari. Ndikati, ah, imi imi, shuwa ndikutengera mwana wangu uyu zvakadai? Zvikanzi, e ndobva vakufunda pai kagatari kaya, kufunda kagatari kaya. Ndobva azochinjwa chinoi, wapinda basa manje, uchinjwa pakakokora, ndikuchinjwa, ndikuuya pano paKaroi panapa, ndikugara paKaroi pano gore. Ndobva adzokera kumba. Wadzokera kumba kudaro, right, pakazouya vamwe vake, shamwari dzake, ndikunzi, ah, no, ndikuuya kwandiri. Zvikanzi, baba. Ndikati, zvikanzi, ah, tada kumboenda neshamwari yedu kuHarare. Ndikati, ah, no, kuHarare shamwari yenyu haendi kuHarare nekuti asati auziva mushe kuti mutaundi munogarirwa sei. Zvikanzi, no, isu ndisu tinomuchengeta. Ndikati, ah, no, hazvisi. Ah, pai, right, vagara kugara, vadzokera vanhu vaya. Ndobva azodi watorewa nemurungu pakakokora, anga ari pakakokora kwedu kuChinoi. Ndikumutora, ndikunzi ndoda kugara naye ndini. Ah, kugara kwayo, kukura payo, funda gatari rake, uchifunda, ouya kumba, nzi, a baba, ndakugona. Ndikati, a wakugona? Ndikanzi, ndikati, a zvakanaka. A togara, togara, right, ouya kuno kuKaroi futi. A wakutoridza magatari, kuita sei, kuita sei. Hanzi, a Biggie, wakugona, wakugona. Right, ah, ouya kumba. Zvikanzi, right, baba, ini ndakuenda kuHarare. Wakuenda kuHarare? Ndikati, ah, kuHarare unoenda nani? Zvikanzi, nashamwari dzangu. Ndikati, oh, alright, unodzoka rini? Zvikanzi, hatizivi kusenza kwatinonoita ikoko kuti tinoita sei. Ndikati, oh, alright. Ndobva auya kuHarare, Harare, kuHarare, ah, Harare. Ah, totonzwa, ah, wakuda wakutobuda muredhiyo. Nza, Biggie wakuridza, Biggie wakuridza. Ah. Imimi pamakanzwa kuti mwana wakubuda muredhiyo, makazvitambira sei? Aiwa, ndakati, makorokoto, Mwari wandiona. Ndikati, makorokoto, Mwari wandiona. Ah, oh, ah. Akazouya manje, kanzi, a baba, ndaakugona, muri kunzwa here muredhiyo? Ndikati, e ndiri kunzwa muredhiyo, ndiri kunzwa unzi uri kuimba. Ndikanzi, e right. Zvikanzi, ndoda kuti amai ava andiimbire chimbo changu. Chimbo chaaimba iwo. Zvikanzi, ah, ndikati, unoda chimbo chei? Zvikanzi, ah, no, ndoda amai. Ah, amai vake pai vachiri kunzwa. Zvikanzi, ah, amai, ndifundisei zvimbo zvamaiimba muchiri vasikana. Ah, kuimba pai. Zvikanzi, ah, chimbo taiimba kudhara, simbi-mbindo kudii. Ende ndiridzai tinzwi. Imimi sekuru mainzwa vachiimba se vaimba vachiti chi? Simbi-mbindo wacho. Aimba simbi-mbindo we gainga, simbi-mbindo gainga. Achiimbiwa naamai vacho. Ah, alright, iye achiteedzera negatari rake, achiteedzera. Ah, ndobva auya kuHarare. Ah, tonzwa kuti, ah, Biggie akuda kutoenda kuLondon. Ah, oh, alright. Ah, wakaenda kuLondon shuwa. Akandifonera ari kuLondon, anzi, "Baba, unoku kwakanaka." No, asi handisi kugara, ndiri kuuya. Oh, kwakanaka. Ah, bva wauya. Ah. Una vakandicherera kare, simbimbino. Una simbimbino we, simbimbino. Amaiburika, aiburika, burika ndaburika mwana ipapa wako. Una vakandicherera kare, simbimbino. Una simbimbino we, simbimbino we. Ndokungari mumwe murume, baba vakaita utsinye ndokunocherera mukadzi wavo gomba guru guru mumunda. Mai vai vononotanha muriwo ramangwana, ndobva vasvikowira mugomba muyo, ndobva vasanduka kuva nguruve. Sezvamunoziva, pasi chigare pasi pasati parohwa nenyundo, mai vai vakabva vasanduka kuva nguruve vawira mugomba muyo. Baba vaivozonotarisa mugomba muyo, ndokuona, a inga mune nyama. Kuti vachiburitsa nyama iye, ndokubva yaramba. Tikanzenda unonoshedza mwana wangu. Mwana uyu ainzi Simbimbino. Akanoshedzwa Simbimbino uyu, achisvika paya akatanga kuimba: "Amaiburikaika, maiburika, burika ndaburika mwana ipapa wako. Una vakandicherera simbimbino, una simbino we, simbimbino. Amaiburikaika, maiburika, burika ndaburika mwana ipapa wako. Una vakandicherera simbimbino, una simbimbino we." Ndo kambo kanonziko Simbimbino. Makanzwa apo, hanzi ingano ka dzaitwa namuchembere. Idzodzoka. Ndo ndichiri kuyeukawo zvakare umwe muimbi aitorawo ngano idzodzi ka, odziimba kubva kuna naamai nanambuya. Ndiye murume ainzi Emmanuel Nkomo weZigzag Band. Kambo kakambokurumbira kakanonziko Gomo Ramasare, kakabva zvekare ka kungano yaakapuwa ka naivo ka muchembere. Right, tanzwisisa paka zvatotaurwa ka naSekuru Tembo. Kuri kunzi izvo vachiri muChinhoi, vachiri vakomana ikoko, ari kupuraimary, akambotengerwa box guitar nemurungu. Tichazinzwa panapa kwaakamboitawo zvakare garden boy ikoko achishanda. Asi panguva iyoyo imwe chete iyoyo, kwanzi kwava nemupriest muChinhoi paRoman Catholic vainziwo Father Chidavaenzi. Vakatanga ka kupromota mayouth, kayouth development program keCatholic Church muChinhoi imomo. Akaguruma kana kuti akasanganisa, akasumudzira vakomana vechidiki vaiuya kukereke uku, vakafanana nana Sifas Mashakada, Jacob Teguru, Francis Kaunda, kusanganisira naiye zvekare Bigi naShepard Munyama, kwozouya umwe ainzi Tichaona. Vese vava yanga iri timu yemuChinhoi imomo. Asi tine urombo kuti vese vava, kutaura kunoko, hapasina, vakatisiya, kusara kwaTichaona anenge ari kunzi pane kwaari kushanda. Zvakadaro, Big Tembo ndiye airidza lead guitar, kwozoti zvakare Francis Kaunda airidza bass, kwozouya zvakare Sifas Mashakada airidza ipapo gitari, Shepard Munyama. Vakabva vabatana mugore ra1975, ndokuvamba chikwata chavo chainzicho The Missing Tooth, vari paMurombedzi Growth Point kwaZvimba uko. Ipapo ndopavakasangana navo zvakare ka nevanhu vakaita sana Patrick Usaru na mukoma Alec kwaZvimba ikoko, ndokutanga kachikwata kavo kanonziko The Missing Tooth. Right, The Missing Tooth ndo yakakwanisawo kurekodha ka7 single kawo kekutanga, ka7 single kekutanga keThe Missing Tooth, ndo kaka nekambo kainzi Simbi Mbindo, vainana mukoma Patrick Usaru. Ndisati ndataura namukoma Patrick Usaru ka, ndinoda kuti timbonzwa kambo kacho kanonziko Simbi Mbindo eke The Missing Tooth. The Missing Tooth, haisi Bundu Boys. Amai burikaika, amai burikai, burika ndaburika mwanangu, ni baba wako, ona wakanijerera kare ndenga, mbimbino, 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 ona mbimbino, mbimbino, mbimbino we, ona mbimbino, amai chekekaika, amai chekekai, chekeka ndachekeka mwanangu, ni baba wako, ona wakanijerera kare ndenga, mbimbino, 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 ona mbimbino kare, mbimbino, mbimbino we, ona mbimbino, amai burikaika, amai burikai, burika ndaburika mwanangu, ni baba wako, ona wakanijerera kare ndenga, mbimbino, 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 ona mbimbino kare, mbimbino, mbimbino we, ona mbimbino. Amai burikaika, amai burikai, burika ndaburika mwanangu, ni baba wako, ona wakanijerera kare ndenga, mbimbino, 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 amai burikaika, amai burikai, burika ndaburika mwanangu, ni baba wako, ona wakanijerera kare ndenga, mbimbino, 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 amai chekekaika, amai chekekai, chekeka ndachekeka mwanangu, ni baba wako, ona wakanijerera kare ndenga, mbimbino, mbimbino we, ona mbimbino we, mbimbino we, ona mbimbino we, mbimbino we. Ndokunga ari murume akanga aine utsinye, akacherera mukadzi wake gomba mumunda. Mukadzi uye kwava kunowira mugomba muyo, ndokubva asanduka kuva nguruve. Murume akati, "Haa, nyama yamuka." Kunoti achiburitsa nyama iyeyi, ndokubva yaramba, zvikanzi, "Unosvedza mwana wangu." Mwana ainzi Simbimbino. Achisvika mwana uyoyo, ndopaakatanga kuimba, "Amai chekekaika, amai burikai, burika ndaburika mwanangu, ni baba wako, ona vakandijerera kare ndanga, mbimbino, mbimbino we." Makanzwa seko amaru aterereka, muri kungonzwa magitara acho kakabva kangoperera ipapa, handitika? Asi pane imwe version yeka tinoona isisi kuti kakatozomboenderera kamberi, asi apa kakabva kangogumira ipapapa. Right, ndakazoitawo mhanza yekukurukura neumwe akashanda naBig Tembo, iyo Missing Tooth yekutanga tanga iyoyo, achiripo mupenyu yeka, anonzi yeka Patrick Usaru. Inzwai kunze achipinda mudariro. Ndinotwa Patrick Usaru, ndakaberekwa gore ra1958 kuChinhoyi. Papi? KuNyani section ndokwandaigara. Ndikadzidza chikoro changu kuChinhoyi ikoko, form 2, ndikazotanga magitare naBig Tembo 1975. Makatangira papi nabi? Makasangana sei naBig Tembo? Big Tembo akanona negitari rangu. Chiridza gitare iye azikanzi uya tiite tese magitare. Akakuonai muri kupi? Kumagirosa. Ipapi? Pachinoi, muchinoi imomo. Pamagirosa mune gitare renyu muchifamba naro zve? Ndichiridza so. Iye anga achigara kupi papo? Iye aigara kuchinoi ikoko futi, kunyani section kumwe chete ikoko. Saka ndopamakadhumana ipapo? Tikabva tatotanga kuita zvemusic. Akaonawo hendi yangu iri right palead guitar. Takabva Iye anga akuridzira ipapo? Iye airidza. Zvekuridza zvokutoita zvokuva negroup here, kana kuti sezvamamvingoita imi muri mega? Airidza ari pacopyright. Anga anani, ari ega kana nevamwe? Anga ari ega, but zvaaita zvekuti pakauya mabhendi muhoro memuchinoi, taibatana izvo vokudzidzira titese, tokumbirawo pavanenge vazorora vamwe paya paya, toridzawo izvizvo. Ihoro ipi? Ichinoi horo. Chino horo iri nechekupi? Kuchinoiko. Ndoziva kuti iri kuchinoi, asi nechekupi kwacho? Pamagirosa paya paya ndopairi. Aiwa, zvinofadza chose. Vamwe vaimbi vamuchiri kutondera imimi vamakambokumbirawo kuenda pastage, kuti toda kukumbira tomboridzawo pabreak, ndevapi? Vana Zex Manatsa, vana IQ, kwangu ruchiri kudhara ikoko, Cuthbert Maziva, IQ, nana Okavango Boys, ane vamwe vakangowanda wanda. Bhendi rese raiuya taitokumbira pabreak paya pekuti vamambozororawo tomboridzawo. Saka imimi papo mamuri vangani? Tatiri four. Mungakwanisa kudoma mazita? Tatina Alec. Airidza chi? Airidza bass. Airidza Alec ani? Alec, tangombi Alec St Peters. Ari kupi zvino? Ari kuchinoi, acharidza magitari manje akura. Inini na Sifas Machakada naBig Tembo. Imi mairidza chi? Ndairidza lead guitar. Sifas Machakada? Lead futi, taingochinjana ipapo. KuBig Tembo? Gitari riri pakati, rhythm, achiimba. Bhesi ranga rakabatwa nani? NaAlec St Peters. Right, gurupu kenyu kakane zita here ipapo? Kakasati kane zita, taimbokati maCovadis chichi apa, ranga siri zita chairo chairo. Kuti Covadis? Ranga rakauya sei zita iroro? Rakakuya uri airidza bhesi uyu ainzi Alec, ndakangoti katinzi Covadis. Right. Patakatanga kuridza naBig, takaumba chikwata chedu chainzi Missing Tooth. Oh, the Missing Tooth. The Missing Tooth wacho ndinini. Ranga rauya sei zita iro? Akangozifunga kuti lead guitarist wedu uyu hari rimwe zino risipo apo, saka iro ngatingoti gurupu redu Missing Tooth. Akawanda. Saka iyo Missing Tooth yacho, yengoma, Patrick Saro, yakambotsikisa yakati yaingorwa macopyrights chete? Missing Tooth takatsikisa Simbimbino. Simbimbino yakazoitwa re-record again. Asi pakutanga pacho papo makatanga kuirova gore ripi? Ah, that was kuma 75. 75, 76, 77 so. Kakatobuda kari kasingle? Kuseri kwacho kaiti chi? Kuseri kwacho, kuseri kwacho handichaziva kuti takaise chii. Inenge yanga iri instrumental futi. Ndekekutanga kupinda mustudio. Asi yanga tingati sisu gurupu ndo kambo kekutanga? Ndo kambo. KeMissing Tooth? Exactly, ndo Ende kambo. ni kambo kekutanga kukombozwa naBig Tembo? Yes, ndizvo chaizvo chaizvo izvozvo. Right, pakombozwa Simbimbine iyoyo neMissing Tooth, makazoita sei? Missing Tooth yanga iri iyo iye makabatana netimu yenyu iyo, kati maamasiyana? Tatabatana netimu yedu iye. Ah, ndobva tamboridza ridza neMissing Tooth iye. Simbimbino pamakaiburisa pagore racho iroro, yakatambirwa sei? Haina kuita market yakanaka because haina kumaketwa zvakanaka-naka, asi yakazoitwa re-record again. Makairekodhera kupi ipapo? Ipapo makairekodhera kupi? Enzi chi Kuno kuHarare? Kuno kuHarare, enzi studios what. Panguva iyoyo, kune here vamwe vaimbi vamungati mimi vaikukwezvai mwoyo? Eh, Ini ndaikwezva mwoyo nomwe ainzi Manu Company, Dr Foot Switch. Airidza gitare zvinondifadza stereki. Ndiyakandipa shungu rokuti ndiridze gitare kusvika ipapo paari zvaanoita izvo. Right, mafamba neMissing Tooth, makazoita sei? NeMissing Tooth patauya kuHarare. Rangati gore ripi iroro? Iyoyo 77. Patauya kuHarare kuno kuna Big, takati two. Makauya muri two. Vamwe vasara, Missing Tooth imwe yasara. Pataakuridza kuno kuHarare, tiri kuBonanza, taridza kuBonanza. Saka kuBonanza uku, mama mamasangana nani macho? Mama muchingoti two chete kana mama ane vamwe? Takatiri two, but vamwe vedu vakazoteera. Takatanga tiri two, vamwe vedu vakazoteera, pataita band redu imomo tichiridza imomo. Missing Tooth yapfuurira mberi. Mapuwa contract paBonanza. Bonanza yange iri papi? Panext neQueens, Queens Hotel, naRobert Mugabe papo pamusoro apo. Ndobva machovha makadaro. Ndobva taridza takadaro. Mauya kuno kuHarare, makazombotsikisa here kuti hamuna? Ah, Big akazoramba achienderera ono. Ini ndana nechimwe chikwata manje. Chipi manje? Ndana neOkavango Boys. Mabatana naMashura? Yes. Yange nana Mashura? Eh. Right, makabatana, makasangana sei naMashura? Mashura ndakangosangana naye, ndakasangana neumwe webhesi airidza bhesi ainzi Jimmy Indi. Vatataura taura nyaya yemusic, about music, music. Vanzi kweri kwakashota maguitarist, uya umbotry. Vandatrya, ndobva ndoona ndiri good. Okavango Boys yange iri based kupi ipapo? Taiva kuMachipisa, kwaifiridzi. Kwaifiridzi. Saka Big Tembo makabva mamusiya? Takabva tasiyana because Big Tembo akatora nerimwe group ainzi Solidarity, vachiridza Masaratoga kwaifiridzi ikoko. Ndopaakabva angoita on, on and on and on kusvikira zvozvo marekodzi awanda, ana kuroja chete, vanaani vese. Ka7 single kandakabata panapa ka kakanziko Missing Tooth. Kuseri kwacho kuna simbimbino yamanzwa iye ndeka 1975. Kuseri kwacho ndokune kambwaka kanonziko Chinoi. Big Tembo and the Missing Tooth featuring Patrick Usaru waChinoi. Chinoi, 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 Chinoi. Kana moenda Mangula, Bolisia Chinoi. Kana moenda Karoi, Bolisia Chinoi. Kana moenda Urungwe, Bolisia Chinoi. Kana moenda Kariba, Bolisia Chinoi. Ndokambo kaikwapaidza kane The Missing Tooth ka pa7 single yavo yekutanga iyoyo ka. Vainana ka mukoma Patrick Usaru. Hanzi nekufamba kwenguva kudaro, wana Patrick Usaru vaenda vanobatana nana Mashura uko makore ekuma 1975 iyayo ka. Big Tembo akabva anobatana ne akazobva anopinda chikwata chainzi Andis Band, chaitungamirwa naRichards naRichson Chisumba, Doni Chimusarira, Moses Chimusarira. Hanzi chikwata chacho chihombe chaizvo kuma early 70s ikoko. Nekufamba kwenguva akabva adzokera zvakare ka kuUrungwe, kumusha ka, kudoroko. Yapa yanga yanguva yehondo ipapo apo. Akatomboitawo zvakare ka mujibha ikoko, asi haana kukanda pasi ka zvemagitare izvi. Kuma 75 77 ikoko, vakatomboridzawo ka nechibhendi bhendi chavo ka vari muKaroi Hotel. Ndofunga muKaroi Hotel pamwe ndo yakunzi As You Like mazuva ano here, handichazivi. Ndobva azombonoshanda ka zvekare kuCoca Cola, ehe, semunhu aidistributawo ka zvinwiwa. Akazomboshandawo zvakare ka kumunicipality, kukanzuru yemuKaroi ikoko. Akazomboita zvakare ka secretary wedistrict, ari muyouth party inova ZANU PF ipopo kwa kusvika ka muindependence. Nekufamba kwenguva akabva azodzokera zvakare kuchikoro, ndobva aita zvokucorresponda zviye, akaita form 3 yake neform 4, achizopedzisa ka chikoro chake ipapo, achipfuurira mberi ka nemimhanzi yake. Hanzizvo mugore ra1977, ndo makore acho kaiyayo ka, vange vachibatana futi nana Sifasi Machakada, Jacob Teguru, nana Francis Kaunda zvakare, Big Tembo, David Ziome. Vakaumba kachikwata kawo kainziko The Wild 10 Band, yanga iri muChinoi imomo. Vaingokwapaidza macopyrights chete chete, macopyrights chete chete. David Ziome akabva abuda muchikwata umo, ndobva amboti nzve akananga kuHarare. Kanzi, "Rega timbonoona pamwe kuHarare uko tingakwanisewo kupundukawo." Ndopaakasvikosangana naPompof, vakaumba chikwata chainzicho The Big Five Band. David Zome akabva aziva kuti aibvawo zvakare ka kuUrungwe ikoko. Akabva aziva kuti inini kuHarare, kuChinhoi kuye ndakasiya shasha dzekuti ndikanodzitora dzikauya kuno kuHarare, tikabatana muchikwata chino ichi ka, tinokwanisa kusimudzira chikwata chino ichi. Ndokubva abatana naPompofu, uyo waakanyengeredza kuti dai makwanisa kuti ndinotora vakomana vari kuHarare, vari vandakasiya uko. Zvakabva zvabudirira, vakomana vakabva vauya kubva kuChinoi vachiuya kuHarare. Vanga vane chikwata chavo chocho chainzi The Big Five, ndokubva chachinjwa zita, chikabva chakunzi The World Tomorrow Band, vari paSaratoga muHighfields umuka. Ranga ragore ra1978, vachisponswa naPaul Mwamuka. Apa chikwata chachamira zvakadai izvi: The World Tomorrow Band 1978, Paul Mpofu palead guitar, Sifasi Mashakada parhythm, David Ziome pamadrums, Bigi Tembo paguitar, ndofunga ibass, kuzota Jacob Teguru pamadrums, kuzoti zvakare ka Santakura aiimba zvakare. Wakapfuurira mberi vachikwapaidza ka macopyrights avo. Big Tembo akazobva, ndokubva abatana ka naSantakura, ndokuumba chikwata chainzi choka The Wild Dragons. Ndopavakazosangana zvakare kamumwe musi, anzi vachiridza ka pabonanza ipapo, vakasangana naRise Kagona. Rise naBiggie vakawirirana kubatana. Ndobva sezvo Rise anga ane mainstruments, kwakuchiumba chikwata kana kuti chiye chainzi the Wild Dragons, chakabva chachinjwa zita, chobva chanzizoka the Bundu Boys, zvichireva vakomana vemusango. Bundu Boys, vakomana vemusango vasangana pamanje ka nana Rise Kagona nana Santakura. Aiwaka, yanga yatokora muta iko zvino. Ndakaita mhanza zvakareka yeukurukura ka nemudzimai waBiggie, amai Biggie Junior, vari muno kamudhorobha reHarare ka, kuti vambotipoka nhoroondo yekutiwo vakasangana seko namukoma Biggie Tembo. Ini ndonzi Ratidzai Mariga. Ndakarerwa kwaamai vangu, asi rekwababa vangu ndonzi Kanyemba. Kumusha kwenyu ndeupi? Ndobva kuMusengezi, pafamu number 303. Chegutu? Chegutu. Ah, naBiggie ndingati taigara tatiri next door nenext door kuChinhoyi. Saka vangokura vachiridza magitari, tichingovaona kuChinhoyi. Ndingangoti vanhu vangogara vachiridza mabhanjo. Vachiri vadiki? Vachiri vadiki, ehe. Matanga kuonana zvokungoonana zvezve makore api, muiri mazera api? That is 1978, 79. Mamuri magrade achipa? Ini ndandiri form one. Ivo vari chi? Anga atopedza chikoro. Atopedza chikoro, asi vachiita zvemagitari zvavo izvozvo? Eh, because takatosiyana ne9 years. Right. Vamwewo vamuchiri kutondera vamungati ha ava ndo vamwe vavakatanga navo vachiita navo zvemagitare ndevapi? Vairidza naFranco Kaunda, akashaya, naShepard Munyama, akashaya futi, naSantakura, akashaya futi, na Tichaona ariko, akusenza ku nonzi chiko mutauno. Ainzi Tichaonani? Sinema yacho ndaikanganwa. Na Rais Kagona vaisenza vese, naKeni Chitsvatsva, na Deft Mangaba, akashaya. Panguva iyo apa muri kutaura, vachiri kuChinhoyi here kana kuti vazenge vakuno kuHarare? Ava kuno kuHarare. Zvandatanga kutaura vanga vachiri kuChinhoyi. Vese vamamuchirondedzera apa? Vamwe vacho vanga vakuno kuHarare. Andobvira hangu kuti vamwe vachiri kuChinhoyi vasati vamboita zvekuya kuno kuHarare. Vachiri kuChinhoyi. Vamuchiri kutondera vakatanga tanga navo muti a vandaimbovaona? NdiFranco Kaunda. Airidze chi Franco Kaunda? Airidza bass. Na Sifas Mashakada. Airidza chi? Vairidza vese hangu, handisi kuti airidze chii. Vakamboshanda vese nemumwe aitwa Tichaona, vairidza vese futi. Ndovandichiri kutondera. Koivo vairidza gitare ngombe? E, vairidza. Vairidza chi? Nekufoka zvese, vairidza lead. Ah, aiwa, panonzwisika. Nana Mashakada vairidza zvekuchechi here kana kuti murokeshenimo? Ah, murokesheni. Saka imimi makasangana navo papi? Inini vakandiona ndiri pamba pasekuru vangu. Sekuru enyu anzana? Izekeo Mariga. KuChinhoyi? KuChinhoyi. Kupi kwacho, papi pacho? Pedu pataigara pa992 Unyani section, ivo vana Biggie vangu vari pa994, saka tatakangosipesa neone imba pakati. Saka yakangondiona, unobva andifarira. Asi mamuri form one ipapo? Ah, ndandatova form two. Saka angoonawo ndakanakawo, abva angondifarirawo, ndobva auya ega kuda sekuru vangu, zvikanzi, "Amariga, ndoda kuroora hangu muzukuru wenyu." Mazuva epema, asi mamakapema? Aiwa, ndasanda ah, Maita zvekustrecha bvudzi izvi? Aiwa, ndangokura ndakabatana. Zvenguva yacho iyoyo. Zvenguva yacho iyoyo. Maipfeka ndezvipi zvaipfekwa panguva yacho iyoyo kana kuri kushango kuzi? Hembe chaidzo, matenesi wayo nemaslippers. Hapasa maipfekwa zvimahaihiri here zvezvezvo? Haa, vamwe vaipfeka, asi ndasingapfekawo. Koivo varume vaipfekei panguva yacho? Vaipfeka marivho. Marivho aya? Ee. Saka bhigi dzaitomborova marivho aya? Ee, airova. Saka iye zvaakaenda kuna sekuru akati, "Ai, nini ndafunga nezvemuzukuru wenyu," makati kudii? Ah, vakazondidedza sekuru. Saka ivo havana kuziva kuti tatatodanana kudhara, ndobva tazongobvumiranawo. Saka haana kutomboita kana 3 4 months, achibva atobvisa mari yekuroora, ndobva atoroora. Koi mama kumanya kudanana nasekuru, vana sekuru vasingazvizivi? Anga andida. Koi mati mamuri pachikoro here? Haa, zvinowanikwa. Saka makazopedza chikoro? Handina hangu kuzopedza. Matorwa mwoyo nabhigi? Ee. Saka makabva matanga kugara mese ipapo? Aiwa, akatoroora. Alright. Ndobva maita sei? Akatoroora. Zvinondishungurudza, zvinonditambudza, zvinondigumbura, kusara mwoyo wangu wasviba setsito, muviri serutsanga nekufunga. Ndingazviite sei? Ndingazviite sei? Muviri serutsanga nekufunga. Ndingazviite seiko? Ndingazviite sei? Chawana rugare, chawana rufaro, chawana zvose zvose zvinodiwa pano panyika. Chawana rugare, chawana rufaro, chawana zvose zvose zvinodiwa pano panyika. Zvishongo zvendarama zvinodhura nezvinonaka uchazviwana. Nai vari kumhepo, kumafurafura mhepo, kumaimhepo, kumhepo pandiri nhasi. O, zvinondishungurudza, zvinonditambudza, zvinondigumbura, kusara mwoyo wangu wasviba setsito, muviri serutsanga nekufunga. Ndingazviite sei? Ndingazviite sei? Muviri serutsanga nekufunga. Ndingazviite seiko? Ndingazviite seiko? Ndingazviite seiko? Ndingazviite sei? Zvinondishungurudza, zvinonditambudza, zvinondigumbura, kusara mwoyo wangu wasviba setsito, muviri serutsanga nekufunga. Ndingazviite sei? Ndingazviite sei? Muviri serutsanga nekufunga. Ndingazviite seiko? Ndingazviite seiko? Chawana rugare, chawana rufaro, chawana zvose zvose zvinodiwa pano panyika. Chawana rugare, chawana rufaro. Ndonzwa paka tanzwa maitembo vachitaurayo kuti Sentakura, vamwe vazhinji vacho havamuzivi kuti Sentakura ndeupi wacho, ndiye akarowa kambo kanaka. Gloria. kwatingamboti sisu Big Tembo akamboshanda? Tombonzwa ka amai Tembo. Asati adanana neni. Chinhoyi ikoko. Kuchinhoyi ikoko? E. Pemurungu here kwandi pemunhu? Pamurungu. Ainzi ani murungu? Zita rake handisivi. Paita garden boy apa, aita zvemagitari izvo? Aita futi zvemagitari izvozvo. Achiwana mukana wekuenda kunoita magitari ake achidzokera pamurungu? Aingoita zvekudzidzira, vachingoridza vari pachavo vasati vatanga zvemashozi. Right. Vakazobva sei kuChinhoyi vakuya kuno kuHarare? Achitaura iye achibva muChinhoyi, vakaenda kuKaroi, ndobva vanoridza munonzi Marufaro nana Tichaona. Nana Sifasi. E, nana Sifasi. Ndopavakazobva kuKaroi vachiuya kuno kuHarare, ndobva vasvikira muSaratoga, bva vakuridza muSaratoga. Mukuru wavo anga ari Santakura panguva iyoyo. Vavaridza muSaratoga, imwe masara kuChinhoyi? E, handakatoroorwa nemari yemuSaratoga. Kompoza kwavo, music yavo vaikompoza sei? Vainyora pasi. Kana vanyora wondipa, wonditi mbondiverengero uone kuti zviri kuita here. Saka ini ndaibva ndaverengawo, ndobatanidza mazwi ayaya. Ndikaona kuti iri harisi kupinda iri, ndovati apa madii mabvisa maisa iri randienda ona kuti ndo rinopinda. Oita saizvozvo, obva aonawo zvichiita, zvobva zvafamba hazvo zvakadaro. Asi pane here kanguva kamwe kaaimbokuimbirai asati aenda kunoita kunotsikisa? Eya, taitobatsirana mumba. Komise musinazomboimbawo? Handina hangu kuzviitira shungu. Aona, right. Pavakauya kuno kuHarare vachisvikira muSaratoga, imi mamuri kupi? Anda ndichiri kuChinhoyi. Masara kuChinhoyi? E, kwasekuru. Alright. Makazouya sei kuno kuHarare? Ndakazouya ndaroorwa, anditora. Makugara kupi manje? Takugara kwaIfield, kuLusaka. KuLusaka, panamba chi? Namba handichaiziva, asi panonzi paMainherera. Apa pa manga yanga iri kwakuri kuroja? E, ailoja. Makaroja kwenguva yakareba zvakadii? Haa, yakareba. So ndofunga tikatoita vana vatatu ivava tichiri kuloja. O, muchigara kwaIfields kwako? Yatai tichiri muHighfield, ndobva tachinja, vatamboenda kuHatfield, vatamboenda kuHillside. Ndopaakazotenga imba kwaHighfield inova iye akazotengesa. Right. Mwana wekutanga ndiani? Kumbirai. Kumbirai akaberekerwa kwaIfields kwako? Yakaberekerwa kwaHighfield. Kumbirai ndogore ripi? 82. Iko zvinhu zvaari kuita ikumbirai? Ari kuAir Force, musoja. Musoja. Kuwechipiri? Wechipiri anonzi Marvin, ari kumunda kuNorton. Ari kurima? Ndowa 85. E, ari kurima. Wechitatu? Wechitatu ndibig, ari kuita zvekuridza izvo. Aiwa, pari kunzwisisika ipapo. Vakazokwanisa kutenga imba yavo kwaIfields? E, mushure mekunge vaenda kuUK first trip yavo, ndopakauya achitenga imba. Vachironga zvekuti toda kuenda kuUK, zvakambotanga sei? Ndingati zvese zvakafambirwa nabhigi kuti vaende kuUK. Vanga vaine here imwe hama yanga iri kuUK uye yakakwanisa kuvabatanidza kuti vakwanise kuenda noridza ikoko? Ah, vanga vasina. Handizivi kuti Big akazvifambisawo sei. Makore apa? Ah, kuma-1980s. Vakaenda, imi pamakanzoti vari kuenda kuUK, zvakakubatai sei? Ah, ndakatonzwawo kufara nekuti ndaiziva kuti vakaenda. Wakutamba ngoma tichiridza mbira ehosho. Don't take a chance, stay with the dance, keep moving all night. Let's energy jive in the pool tonight. Just try and stay alive in the pool tonight. Vakashanda vakarova nayo Bhundu Boys ka. Let's stay alive. Let's chit chat. Let's stay alive. Musambo wavo ndipo wanga wakunziwo ka jive. Yapa vanga vasangana vai kuma 1980 umwe after independence, yanga yana Bigi Tembo, Rice Kagona, Keni Chitsvatsva, Sheki Spear Kangwena, kuzoti David Mankaba, Shepard Munyama naWashington. Musambo wakunzi the jit jive 1981 svika 1984. Aiwa, kanziyo dzavo dzakanetsa chaizvo kunze kwenyika, kazvokutoti damba rifavo rekutanga rainziro Shabini rakaburwa mugore 1981 rakanetsa chaizvo ka kuIngirandi uko, zvokutoti zvakazoita kuti vawane mukana wekuendawo ka kuna na UK, Scotland ikoko ka, vachiridzawo nana vaimbi vane mukurumbiro vakasangana na Elvis Costello. Uyezve akatomboitawo ka curtain raiser pashow yaMadonna iyo yanga ine vanhu vangwanitawo ka 80,000 kuWembley Stadium kuUK ikoko mugore 1986. Ndopavakaburitsa ka kambo kanonziko Kupedza Muto. 87 vakaburitsa zvakare ka Tsvimbo Dzemoto, iyo yanga ine nziyo dzakafanana na Wafungeiko nana Tsvimbo Dzemoto. Zvisina yazvo ka, regai panapa ka timbonzwa kuti chakaramba chakabatana here kana kuti vakazomboparadzana here. Zvii zvanga zvakuitika zvakare kuBhundu Boys? Saka vaigara vatenga mareturn tickets, handiti? Saka vamwe ava hameno zvavakaitana kuUK ikoko, havana kumuudza kuti tiketi rako hatina kukutengera. Vakamusiya uyo aringoprepare, warugadzira kuti tikudzokera musi wakati, handiti? Vasvika paairport ndipo vakamuudza kuti tiketi rako hapana. Ko mondiudza kuti tiketi rangu hapana sei, handiti? Vaive ndobva vakwira ndege, ndobva vaenda. Uyu ndobva angotengawo rake tiketi, ndobva atevera. Vasvika ikoko hakwa kwangokusenza kuye kukumanikidza kuya kuya, zvisisawirirani. But trouble cause anga ari Rice, because Rice chai chai anga atovenga Bhiki isingatomboita. Mhosva chainge iri yei manje? Ha, ndizive kuti mhosva yacho ndeyei, but naRise zvanga zvichazodyisana zvachose. Saka kwakusikachashandikika zvakanaka? Ya, kwakusisashandike zvakanaka. Saka ndopaakazotsvaga vamwe varungu vanga kushanda navo, Team Norfolk weStattled Insects kuBristol, kunova ndokwatakazopedzisira takugara. Ndovakanga akuita navo ivavo. Zvichireva kuti ipapo itimu yeBhundu Boys yange yasiyiwa? E, yanga yasiyiwa, handiti? Saka kwakwasara kuina Kenny naiye Rice naWashington Kafai anga akuita neBhundu Boys. Washington Kafai anga ari drummer kwamapfumo, handiti? Saka Kavhai paakaitawo mhosva dzake dzakaita kuke dzakamuendesa kujeri pepai. Yange iri nyaya yakaita? Anga aita mumwe mukadzi ikoko, saka aimuabhusa here mukadzi uyo, ndobva anomhan'ara, ndobva anzi 11 years mujeri. Kuabhusa mudzimai uko hazvidiwe? Tenderwe zvachose. Unofira mujeri? Unofira mujeri. Even kana ukatowanikwa uchiuraya gonzo chairo chairo, unoenda mujeri. Hazvitenderwi. Ukawanikwa uchiuraya bete chairo chairo, unoenda kujeri. Hazvitenderwi. Kana zviye zvekusiya wakira vana mumba, woti rega ndimbomhanya kumashops ndigodzoka, vakazviziva izvozvo, unoenda kujeri. Pauri ndo pane mwana wako. Zvokuti akatosevha 11 years, izvinoti dzakakwana, dzakabuda. Ah, right. Pavakasara vaina naKenny, mukoma Bhigi vakaenda nani? Akabuda ega, ndopaanga kuita neStattled Insects. Igroup iro? Iya, igroup iroro. Vairidza musambo upi yavo? It's like varungu avanga vakutodzidzawo misambo yaBhigi yekunoku, vakutoita vese. Zvichireva kuti anga akutoita nge anga akutovadzidzisa? Akutovadzidzisa, ehe. Ndo zvakaitika ipapo. Ndingati ndokuparira kwakaita Bhundu Boys ofishi. Mukada kucherechedza kungofa kwakaita Bhigi, ndokuparira kwakaita Bhundu Boys, haina kuzomboenderera mberi. Saka pakudzoka kunoku, mukoma vaakurwara, mukoma Bhigi, atimu yange iri kupi? Vanga variko kuUK, but kwakusisina band, raratoparara. Variko kuUK kwacho bhendi range ratoparara? E, raratoparara. Uyu Rice anga kusenza mucharity shop. Kenny hameno zvaanga kuitawo ikokoko. Ndikati ndokuparara kwazvakatoita papasisina. Uyu washanga ari kujeri, saka haina kuzomboenderera mberi. Ah, saka kuuya kwawakazoita kunoku mukoma Bhigi vachishaya au pane umwe achiri kusurvive here? Asara ndiraisi kagona chete. Achiriko ikoko? Washington kavha iye variko ikoko. Hei, saka munombotaura nawo here? Akana, since kubva kwafa kwakaita Bhigi andisati ndaonana nawo, but Keni paakanzwa kuti Bhigi afa, akakwira ndege akauya akatevera kurungo kwakabata. Manzwa kapo ka kunzizvo paka vagumisira vasingachawirirana vakomana vari kuUK ikoko. Hameno kuti pamwe panyaya yemugove here, hameno zvakaitika ikoko ka. Mangozinzira pa ndiamai Bhigi avo ka vatiri kukurukura navo ka. Right, Bhigi Tembo, chakazoitika ndechekuti mugore paakatadza kuwirirana navakomana vaBhundu Boys, yakabva yafa vari ikoko mhiri kwemakungwa, and then Bhigi akabva azvimirira ega, akuzviridzira ega, zvichireva kuti Bhundu Boys yakabva angosara vari ikoko vainana ivo nana Rise. Ndini David Makaba. Panhoroondo yemuno munyika yeZimbabwe, ndiye muimbi wokutanga kubuda pachena achizvitaura kuti ininika chimiro changu, ininika ndine utachiwana hweHIV. David Makaba weBhundu Boys ndiye akatanga. Kuchizoteera ka umwe wake ainzi Shepard Munyama, kochizouya zvakare ka Shakespeare Kangwena. Ndo mamiriro azvanga zvakaita. Kuzoti mugore ra1992 Bhigi akabva adzokera zvakare mudariro ka nechikwata cheThe Ocean City Band. Vakarekodha damba refu ravo rekutanga vari vese kane rinonziro The Baba of Jiti, iro risina kumboita zvakanaka pamaketi yapaka. Izvo zvakazoita kuti Big Tembo azofungawo ka zvekusiyana nazvo izvi ka, unoita ka zvidzidzo ka zveufundisi. Ndakaita mhanzi yekukurukura ka namukoma Philip Svosve, vaive vari muridzika wechikwata cheOcean City Band, kutinzwa kuti vakasangana seko naBig Tembo. Oya, ini ndinonzi Philip Svosve, ndikutaura ndiri kuno kuBudiriro. Ndakashanda naBig Tembo naBig Tembo after their split neBundu Boys. Zvakaitika ndezvekuti akafona ari kuLondon, akati, "Hamudaro, bhendi iri intact here? Ndoda kuti tiite tese kuno kundapesana nevakomana avo." Ndikati, "A, bhendi iripo." Apo taiti neOcean City ka. Ndikati, "Bhendi iripo." Kanzi, "Ndoda kuti tiite tese, mogadzirisa kuti mapepa enyu, nokuti ndoda kuti timuye kuno, pane mashows andakaronga, saka ndima kutoridza nini mashows acho iwayo." Ah, ndikatambirawo shoko racho zvakanaka naka kako. Hapana munhu asingabudiwo kudi muendowo kunze, so ndobva ndataurira vakomana, ndobva tapractisa masongs akanga atitumira kuti tiite. Tapractisa, tapractisa, ndobva iye azouyawo after 2 weeks tambopractisa anga atitumira aya. Ndobva tapractisa tiri tese akusvika tave satisfied, iye asatisfied yo, ndobva taenda kuEngland. Apa Ocean City Band yanga yakamira sei, line up yacho? Line up yacho ni pane makore kamunina. Ndiri kutondera. No, handichiri kutondera zvangu, but most of the guys vese vakashaya, vakatisiya. Nemazita avo? Zvekuti taitina Eliot Bokosha airidza trumpet, Edison Mbaisa airidza tenor sax, inini ndichiridza alto. Taitina John Ncobo airidza lead guitar, Moses Abdallah airidza bass, koita Godi, ndaukanganwa senemi, yaka ichiita madrums. Rhythm? No, rhythm tatisina, ipapo tatine keyboard yairidzwa na naMoses, also late Stole. Vamwe ndakukanganwa. Timu yakasimuka yakadaro, ndobva masvika kuLondon. Ndobva tasvika kuLondon. Kupi kwacho? MuLondon chaimo chaimo. First show yedu takairidzira kuRonnie Scott's night club. Second show tikaenda kuManchester. Third show hatina kuzoita, takabva tangotaurwa kuti neveimmigration kuti hamusi kubvumirwa kugara muLondon. Mazuva. MukuEngland, ya. And mawork permits enyu haasi kubvumirai kuti muridze. Hameno zvakanga zvaitikawo ikoko. Big nemanagement yake yekudhara, vainzi vana Gordon Muir negroup yake. Ndo vanga varonga, vavhiringidza vhiringidza kuti zvikanganisike. Kanganisike. Saka taifanira kunoridza isusu 11 shows, saka out of 11 takazoridza two chete. Tikagara muEngland kwe one week tisingaridze. Saka pataikura kuti anga takatori under deportation. Ndobva tadzoka kumba. Saka tadzoka kumba, haatouya kunoku, Big akasara. Right, imimi kakari kekutanga nechikwata chenyu Ocean City Band kuenda kumire kumakungwa uko. Makanzwa sei masvika muda kuita show yekutanga, uyezve kunoku majaira kuti kunoku vanhu vatema, uko vanenge vakawanda varungu? No, asi kwatakaridza ipo kuRonnie Scott's, show yacho yanga yakanaka fani. Yakazara. Neyatakazoita kuManchester futi yanga yakazara. Noza Big anga ine mbiri kuside uko, though mbiri yavo, of course, vakaita vese vari pamwe chete, asi ese zvaanga ari frontman, zita rake ranga raane simba kuside uko. Saka imi apa koko mamachi muchiri Ocean City kandi yanga yaBhundu Boys? No, tatiri Ocean City. Aitonzi Big Tembo and Ocean City Band, but zita ranga rine mbiri nderake Big ye. Vazhinji vacho vanga vaipapo vanga vari varungu, vanhu vanhu No, vakasangana, vai vakasangana, asi kuRonnie Scott's kwako kakanyanya varungu. Yaifarirwa sei music yaBig Tembo? Oh, yaifarirwa wena. Ah, munhu uyo akanga avakazita. Vanga vane zita ravo vakomana vayo, zvekuti nechikwata chatai tinacho futi cheOcean City changa chakasimbawo futi, zvekuti hazvina kumbotinetsa kuti tiite adapt mujit. Mamajaira izvo. Jairawo, because band yacho yanga iri maall rounders. Ah. Right, madzoka kunoko. Chii chakazoitika madzoka kunoko? Uyezve iye Big akazvitora sei? Zvakamubata sei? Kana kuti isisu mataura imimi kuti anga anetsana nevakomana vake, akambokunyeurira here kuti inini boys dzindanetsana nadzo pamusana pezvakati zvakati? Ya, akatitaurira, akatitaurira. Zvimwe zvacho unongoziva kuti zvinoitika mumabhurubend akawanda, ekuti aitaura kuti vamwe vangu vanga kuti ukuru hwangu hwanyanya kuita, ndini ndinenge ndakunyanya kuonekera, vamwe vakudzvinyirira, havachanyatsoonekera seni. Saka vakaona kuti ndiye akanga kuita ashining star ipapo ka. Vamwe hazvina havana kuzvitambira zvakanaka. But zvanga zvisingabenefiti here chikwata chese? Zvaibhenefita zvazvo, but unongoziva nemagairo edu isusu. Hameno zvatinongofungawo kuti munhu akanga abudirira stereki, tinofanirwa kuti ambodzika pasi mbichana, tingativei pasame level. I mean, ndokufungawo kwangu zvandakaona kuti ndo zvakaitika. Kuti vakaona kuti anyanya kuenda pamusoro stereki zita iri, but isusu tichidi contribution yedu iri I mean, vanhu tiri vanhu vari kungoita zvakafanana, but iye anenge akuda kuenda pamusoro, akuona stereki. Mavanzwa kapa mukoma Philip Soseka, ndo vakazomborovaka nechikwata cheBhundu Boys. Damba refurawo ravakakwapaidza ka rinonziro Baba of Jiti. Regai ndimbokupai kanaka kanonzi Baba. Damba refura rinamboita zvakanaka, rakabva raflopa sekutaurwa kwazvakaitwa. Nana Philip Sose, the Ocean City Band ka, Baba of Jiti, akambori kanonziko Baba. Baba makanaka, vakarakapadzwa muropa pamuchinjikwa. Mazuva ekupedzisira. Ichokwadi kuti vana Philip Sose vakazomusiya ari ikokoyo vachiuya kuno. Timbowanzvaka mukoma Philip Sose ka vachitipaka mashoko maringe nemasariro akaita murume uyu. No, akati sarei achimbo pane zvaaida kugadzirisa gadzirisawo zvakewo zve, I don't know kuti chiyangoti no ndichateera. Apa tanga taita album yedu kudhara, yanga isati yariliswa chete patakaenda uko. Oh, mune album yamakatsikisa nayo? Ya, tine album, Out of Africa. Inzi Out of Africa iyayo. Saka patakadzoka patakauya kunoku yakasara, ndobva azoteera, ndobva talauncha album iyayo. Makailonchera kunoku? Takainora chongo HICC ichiri Sheraton. Igore ripi ramakailoncha muchitondera? About 1993. Asi mamairesera kupi? Kunoku here kwati makanoiresera ikoko? Takairesera kunoku, tikatorekodera kunoku kuShade Studios. Saka iye paakauya kunoku achi muchirekodha, akazodi akazodzokera zvakare here kuti akaramba ari muno? Ya, akadzokera achida kunorongawo futi kuti maybe imwe strategy. Imwe strategy yekuti chidzokere futi ikoko. Saka ndofunga zvakanoramba. Apa akauya kunoku, ndopaakabva ati noda kuenda kuchechi. Ah, ndimbokonzerera nechechi, imboita bhendi ngaifambe zvayo mudaro. Saka taipota tichiita zvedu mashows edu. Ah, iye achienda kuchechi, achingotiwo pamwe akanga akazvifungawo uya kuti joinawo. Tichiita zvedu mashows edu kwese kwana Chinhoi, Mutare, Kwekwe, tichingotenderera zvatinongoita mashows edu emunomu iwayaya. Asi mukoma Sosve, iye Big anga ari munhu akaita sei pakushanda naye? No, Big anga ari right, anga ari right. Haamunhu akanga ari bho zvokuti satamboona chakaipa kwaari. Ndoziva kuti pane vamwe vanoitawo zvimwe zvinhu zviri funny funny zvamungati mima, "Ah, ndikatondera musi wakati Big Tempo akamboita zvakati zvakati, haa, tikanai kuri handizvikanganwe." Mungava nazvo here? Ha, nenguva yapo imva nami ha, ndakunyatsoga handichanyatsotondera, but otherwise ha, munhu angangori sociable zvekuti taingogara tiri mumahappy moods naye. Ya, taingogara tiri vanhu vaifara. Handitondere imwe time yekuti kana kuti akamboita zvakati pane zvimwe zvadaimbotaurawo kuti ninga akambotiitira zvakati mubhendi ano, Big was okay. Zvekuti makangosiyana mune zvakanaka. Mune zvakanaka fana, zvokuti kana paakashaya zvakatishungurudza stereki. Was paka time yakaenda kuhospital, iripo time yakati paakabva kuEngland, takazonzwa foni yekuti aBig aita sei, auya, but aenda straight kuchipatara kuChinoi. Takaenda kuChinoi kunomuona ndina Elijah Matsikatire naEdson Mbaisa the late naEliot Bokosha. Takaenda tiri four chinomuona kuchipatara. So kuchipatara tonzwa vana chiremba choti, "Ah, no, mumwenyu uyu ari kurwara, but asiri kuti chii chakanyatsomubata." Vachiremba atitora tiri, because apo kuchipatara takasvikoona amai ake nababa ake variko kuchipatara. Ndo vachiremba atitora paside tiri four, kanzi, "Ah, hatizi kuti mumwenyu uyu ari kufungirei kuti ane AIDS, but isu hapana chatiri kudii, chatiri kuona paari." Iyega ndiaitaura? Ichiremba ndiyaitaura. Aindora iye pakufunga kwake ndiaifungira kunge kuti nditarisei. Yeah, kuti handisi ndinofunga ndine AIDS, vamwe vangu vese vakapera kufa nechi neAIDS, saka ini ndinayo. Saka chiremba akati, "A, handisi kuti ndaari kufungira kudaro." Hatisi kuzviona. Hatisi kuzviona. Vagara muchipatara muya muya, ndofunga 2-3 days, tadzoka zvedu kunoko, ndobva abudawo, ndobva auya, ndobva futi naye. Aizve makatoshanda naye futi? After abuda muchipatara, takava taridza naye. Apa achienda kuchechi, anga ajoina, I think, Zayoja nana Zex Manatsa. Vakatombouya kuno kubudiriro chechi chiri pamusoro apa, ndo paimboitira sayo chapa iko kudhuze nekumaraini kwangu kunoku, achitoimba nana Sex Manatsa. Ndobva zvauya futi, ndobva arwara futi, ndobva aenda kuchipatara. Achienda kunomuona kuchipatara, ari kuona kuti ari kurwara. Madays acho amene pfungwa dzaimboti dzichimbotiza so. Chipatara chipi? PaHarare Hospital. Saka I think it was on a Friday, I can't remember day chairo chairo, tichiti hatichanomuona masikati kuma1 musavisiting hour iya. Ndovananzwa panews dza11 kuseni, zvikanzi, "Ah, Big muimbi ane mbiri Big Tembo ashayika kuchipatara, akazvisungirira muchipatara." Ah, takashokekana wena. Ndovada kukondakta une vamwe vandaifanira vatairidza navo, vandaifanirwa kuenda navo, ngati akomana, ndo nyaya iripo iyi, Big akusisina, anzi acommita suicide kuchipatara. Just like that, ndokupedzisira I mean, kupedzisira kwatakaita naBig. Svika tazoendawo kunhamo yaichemerwa kwasekuru vakainzi Nyoka kuWarren Park. Taendawo kuya kusvika tazoperekedza kuchitunha kumusha kuMagunje. Makatoendawo Magunje? Ya. Vamwe vaimbi vaivepo ndevapi vamuchiri kutoenda Magunje? Ha, vaiva varipo, tai takawanda. Ringozosanda zvandataura zviya kuti time yacho yatirebei, ichatondera, but havanga variko vaimbi vakawanda, especially bhururu wake Tendai Mfurusa, the late. Ya, akanga ariko because anga ariwo muboi wake. Ndakasvikawo zvekare nezuro ka pamusha pana Tendai Mupfurutsa ipapo, tichitsvaga kanhorondo yaTendai Mupfurutsa. Aiwa ka, yanga ariwo mubhoi wake chokwadi. Ndichibva ndapfuurira ka kuenda kumaumbe ikoko ka. Right, regai timbonzwa amai iwo, amai Tembo, kuti zvakauya sei zvemazuva ake ekupedza kuziva kuti akusimbirwa nemiri. Chakaitika? Angotanga kuti handichanzwa zvakanaka. Ndomuti, "Koinda?" Zvikanzi, "A, handisi kungonzwa zvakanaka." Ndofonera varungu vacho vachienda navo, voya vomutora, vomuendesa kwadoctor. Doctor otaura kuti hapana chatiri kuona. Kana adzoka mumba zvotanga. Ndomubvunza kuti chii, aingoti, "Ndiri kunzwa chinhu chiri kunhuhwa." Chiri kunhuhwa unga chii? Izi hapana chatainzwa izvo. Zvikanzi, "Handiri kunzwa chinhu chiri kunhuhwa, unge mushonga, unge pira riri kutsva chii." Ndototarisa maplugs, ndifunga kuti pane plug iri kutsva, but papasina. Ndopandakatoona kuti haa, munhu brains akadzisiri right. Apedzera akutenga whisky, akunwa iri dry yakadaro, asingachadilute, but kwaiedza akasvinura asina kana kukotsera. Kuedza kunwa whisky kuda kuti pamwe hope hope dziuye. Ndobva maita sei? Zvekuti iye akatozodzoka zveemergency kunoku, ndobva ndavafonera imwe shamwari yake yekuChinoi vanoitwa vachida vaenzi, ndovakazomutambira kuairport, ndobva vamuendesa kuChinoi General Hospital. Ndobva ndafonerwa vana mai kunoku. Ranga riri gore ripiro? That is 1993. That is 93, eh. Ndotrip yekupedzisira iyo? Ndokupedzisira, ee. Ndobva vamutambira, mubva vamuendesa kuChinoi General Hospital. Ndobva ndafonerwa namai vangu kuno kuHarare, saka ndovanga vakuenda vachinomuona chi kuhospital kuyakwe. Saka isusu tatapiwa booking day 2 weeks, so ndakazotera after 2 weeks nevana. Nevana? Ee. Ko imimi muri uko ana amwene mamusingadyidzani nayo kwaudza kuti ana amwene anga asingakupe here update kuti murwere ase? Ah, vaitoramba kuuya kuzomuona mazuva ekutanga. Achirwara kudaro? Ee, achirwara kudaro. Vairambire chii? Handizivi. Imimiwo pamakaenda ikoko, nzendo dzese dzamaienda ikoko, pane here pamaimbotiwo, "A, amwene, kagumbezi kemhiri kwemakungwa aka, mbofugaiwo"? Nehembe dzavachiri kutopfeka nhasi ndedzemhiri kwemakungwa, nemba yavari kugara, takatovakira imba yakanaka yavari kutogara. Iri kumusha? Iri kumusha, e. Muchindo yangu asina imba? Vanga iriko. Wechiriko nhasi kuri kugara nikoko? Ah, mheno kuti kunani. Nhasi ndeyavo nanhasi? E, ndeyavo nanhasi. Makakwanisa kunovasumudzirawo imba yavo muruzevha? E. Right. Neruzevha iroro, ndini naBhiki tikatovatsvagira ruzevha iroro. Yes, saka vana mai venyu vachienda vachinoona murwere, imimi makazouya? E, ndakazouya, ndobva ndasiya vana kuMbare musi uyu, bva ndangopfuurira kuChinhoyi. KuMbare makavasiya kuna? Kumba kwamai vangu. Wamai vanga vane imba muno muHarare. Saka imi pamaienda uku, pamairoja uku kwaifirudziko, maitosiya matovharisa imba? Aiwa, tinengosiya takiya. Oh, muchibhadhira renti muri ikoko? Taisiya tavapa, ndakasiya ndavapa. Okay, zvinhu zvirimo zvakachengeteka, zvototi chiri kungouya maingosvikira mumba penyu? Ya, ndaingosvikira mumba. Right, mazoenda kumurwere kuChinhoyi? Ndo pandakasvika ndikaona zveshuwa munhu ari kutorwara ari muhospital. Ndo pa vekuChinhoyi Hospital ndobva vamuchinja kuuya paHarare Hospital apa. Vaiti chii ivo kuchipatara? Vanga vasingaonewo kuti chii chikurwadza munhu. Chiri kurwadza munhu. Zvokuti kana akapiwa mapiritsi ekukotsirisa ayaya, anga asingamukotsirisi, zvokuti hatisangatoziva kuti chii. Vamazoita sei? Ndo pavakamunza kunoku kugomo? Pavakamunza kugomo, paabuda mugomo aita zvinenge zviri nani, ndo paakazoenda kuZAOGA, bvatakugara paamfika apo paakazenge akuita ufundisi. Kuenda kuZAOGA uku akaenda sei? Akaenda nekuda kweurwere ihwohwo. Achida kuedza kunobatsirwa? Kubatsirwa, ee. Saka akatomboita zviri right, mhepo dzacho mbva dzasumuka futi tiri ikoko, ndobva atakurwa nemafundisi ekuZAOGA, mubva vamudzosera kugomo, kunova ndokwaakazozviurayira. Zvakafamba sei kana muchiti munhu akazviuraye, munhu anga ari kuchipatara? Chii chakaitika? Takazongofonerwawo, ndofunga after Regai ndimbobatawo zvakareka mudara Manatsa. Zex Manatsa ndiye umwe waive naye, vaiveseka kuchikoro ikoko chekuZAOGA koka pavakazoshayika. Ndakabatana naye Big Tembo asati afa. Akafa tiri pachikoro pamwe chete, paBible school, ndanga ndinaye. Akauya sei? Ndakamuona apo. Ndakandoita gore rokutanga, iye achiita gore rechipiri. Handizive mawiro akaita, asi mafiro ake aakaita ndandoziva, because anga ari mufundiseni. Marwariro ake ndinoaziva, mafiro ake ndinoaziva. Ndakatonomuradzika kumusha kwavo kuUrungwe, ndanga ndiripo. Chii chakaitika pakurwara pake mamunaye pachikoro? Big Tembo akarwara zvisinganzwisisike. Zvatinoti isisu vamakristu, mweya, asi kuti makristu chete kana vanhu vasinganamati, pane mweya yerudzi kana mweya izvinhu zvakaitika. Big Tembo takaita crusade kwaMbuzuma, ndobva taiputa pane majuti ekupupura kuti nhasi ndipo amai Manasa anopupura kana inini naBig Tembo. Zvino yanga iri turn yake yekupupura musi wacho kwaMbuzuma. Svika naye Big Tembo, ndobva akuchema. Ndikati, "Wakuchemei, Big Tembo?" Zvanzi, "Handisi kuda kupupura." Ndikati, "Why?" Zvanzi, "No, pane zvandakatadzira Mwari, pane zvandakasiya zvandakatadzira Mwari." Zvino ndanga ndichisiri mudiki ipapo. Dai ndaiva ndakura, ndaimunamatira kuti, "No, taura chii chawakaita, ndinamate upupure." Handida kudaro, ndangoti, "Basa tienda kunhenge kumadhomu edu, tinotaurira vakuru vakuru vamudii, vazomunamatira." Ndofunga that was a mistake. Haana kurara mumba nemudzimai wake. Mudzimai achingoti musazi, "Big Tembo uyu akuda kuzvisungirira, hamene zvaari kuita." And so forth. Tichirimba tobva taenda kumba kwacho kunomutsura, so forth. Mangwana kuseni tikaona pfungwa dzake dzakasange dzarasika, ndobva atakurwa nemotikari, akuenda nemota. Mota zvaikafa, akabva apinda musango kutsukura rudzi, kuda kuzvisungirira futi Big Tembo. Papi pachi ipapo? Tichibva pa pachikoro, Bible school chiri kuWaterfalls chiya, ada kuzvisungirira futi. Ndobva vamubata, ndobva vazoenda naye. Pavakaenda naye, kana ndisingakanganisi, vaenda Vakaenda kune vanhu vasina pfungwa dzakakwana vaya. Kunochengetwa kwacho zvipatara, psychiatric. Vamisa mumba make, vaisa one one ka, vamisa mumba make. Mafiro aakaita manje ndeyekuti vakuda kumupa chikafu. Unoziva, anoona doi, unoona pane nhingi, pane key apo, pane key apo, ndepaakasungira tambo yepejama. Pahendro. Pahendro. Akafa akamira. Zvakandinetsa apa, unofa wakamira apo. Nemafiro akaita, taenda ikoko, nemafiro akaita Big Tembo. Akambe achida kuzvisungirira kumba, mudzimai aitaura kuti arida kuzvisungirira, akamboda kuzvisungirira munzira, akazogumisira kuzvisungirira kuchipatara. Tidaidzwa kuseni. Chipatara chekupi? Ndipo pagoma apo. Daidzwa kuseni, Big Tembo afa. Ati chii? Afa? Afa nei? Zvanzi ndizvaitika, asungira. Kuenda iko namanesi achikuribvunza, zvikanzi vamanesi, munhu akauya, munhu achida kupa sadza Big Tembo, achivhura, so akati gugu gugugu nix gugu kuti vavhurika nix. Asi paakavhura dhoso, ona Big Tembo achidonha, achidonha pasi, tambo yakabata apo. Zvakanetsa. Ndingati dai nanhasi Big Tembo asi hama yangu, ishamwari yangu, nanhasi zviri kundinetsa kuti mafiro akadaro hazvizwisisiki. Takaenda nanamai Vanasaya kunomuradzika kumusha. Akaradzikwa kumusha kwake kupi? Kune kuAroi, kuUrungwe. KuUrungwe papipo? Rumusha vanzi kwani kuya kwatikaenda, maruzevha ekuUrungwe. Ichokwadi, ndiko kukakudoroka kumaruzevha kwachikoko. Yamatoaterereka, nguo dzacho ndo dzadyana. Asi regai timbonzwa panapa ka kuti best song yamudhara, mudhara Tembo, yanga iri ipi panziyo dzavaifarira dzemwana? Ah, Hatisi Tose nechipo. Sei muchida Hatisi Tose naChipo? Ah, ndinoida imbo yacho iyo. Munoida ichinechi imimi? Chii chamunonzwisisa pana Hatisi Tose, sekuru? Zvinorehwa ipo pai, chii chinotauriwa pai? Zvinorehwa pai? Ah, nekuti ini ndaimutaurira kuti mukadzi uyu, ah, ah, mwanangu siya. Akati, "Ah, no, ndichaona zvandichaita." Aiwa, ona zvaari kuita. Aiwa, maona mani. Saka zvokufambirana nechimbo che? Zvofambirana nechimbo chese kuti Saka imi maida kuti asiye mukadzi uyu, asi pane umwe wamamuchida kuti aroore kuno kumusha? Aiwa, kuno kumusha ndakasingado handai kurorawo, kuti mukadzi wacho aichengeta amwene. Zvino uyu muroora wangu uyu naamwene anga asingambochengeta amwene kana. Zvisingaonani. Saka pamwe dai akauya nemurungu better. Ah, zviri nani, zviri nani. Ndaiti ha, manje haangambonzwanana nawo nekuti haana kufunda uyu murungu. Zvino ha, zviri nani zvazvo. Aya Tembo, aiwa, pari kunzwisika ipapo. Mbatya dzake dzose wakatora. Ndo best song yamudhara, Hatisi Tose. Tazandachisha chandaitadza. Ayaya, ndakasvikowana hana kukwanisa kutaura nagogo. Gogo vari kurwara zviri serious. Kana vazukuru vavo vakateerera kwavari ikoko muno munyika yeZimbabwe, gogo havasi kunzwa zvakanaka, vari serious zvekutotadza kutaura, kutadza kusumuka chaiko chaiko. Gogo vari serious, ndakazviona nemeso angu. Regai ndimboenda panapa pana maiguru wangu. Maiguru, kama hwenyu hwakamira sei natete? Tane makore. Makore? Ah, akawandisa. Ndakabva ikoko vana vachiri kuenda kuchikoro. Zvavarume vakuru vane mhuri dzavo. Asi vana vanoenda ikoko? Ah, unoenda paunotambirwa zvakanaka, bami. Kana usingatambirwe zvakanaka unonotsvage, unenge uchinzi ndiwakauraya. Saka imi maiguru, kana pano tiri vakaranga, panoitwa chikaranga chichi chi zvese zvomureva kuti hazvina kuitwa here kuna Bhigi? Vakaita vega. Guva rosara rororwa imi musiko, rorohwa imi musiko. Vakazviita vega zvese, takazongonzwa kuti ndo zvakaitiwa. Vana havana kuendako? Havana. Saka ai, ya imura kuti zvisvike kupi izvozvo? Zve Aiwaka, vana munombovaudza kuti iwe endai kumusha kwenyu? Ndakavaudza kuti makura, munogona maakugona kuzvifambira, endai. Vana vacho havadiwo. Vari kuteedzera amaika? Aiwa, vakura, ngavazvionere. Handivarambidzi kuenda musha kwavo, ine handisiwo ikoko ke. Saka imi makatobhana zveikoko? Handiendi, ndonitsvagei? Saka mbatya dzakagovewa sei? Vakatogova ikoko zvese, vakagova, vakaita zvese, sina chiri ikoko. Munoreva here imi kuti pamakaenda muchinoviga mushakabvu, zvinhu zvese zvakabva zvangotakurwa kunoku zvese zvikaenda kawanda? Zvakabva zvatakurwa zvese. Kuno kwangosara zveimbatsi? Zvangu chete. Saka paigovewa pa kana vana paigovewa zvinhu, vana havana chavakawana? Hapana kana chavakawana, kana T-shirt chaiyo, kana vhesi, hapana chavakawana. Mene kuti zvakapuhwa niko uye ndakawana nevana ivava. Ndati handauya kuzokuratidzai vana mai vacho, ndatotenga grocery rangu zvakanaka nemonaki yangu yemagumbezi angu. Takasvika, vakatotambira zvakanaka-naka. Kwasviba, mai vacho kwakutanga ngopopota, vachingotukaira, vachibhidhaira neadhesi, vachibhidhaira neadhesi, vachitukirira, vachindituka. Ndopakazotaura baba, zvikanzi, "Muri kutuka muroora auya kuzotirakidza vana, muri kumutukirei? Atadzei?" Handakana chandakavadaira, ndakaramba ndakanyarara. Bhazi reuku kuHurungwe mazuva iwayo wairimukira na4 am kuti uribate rinouya kuno kuHarare, ana mucheche veve. Ndangoti kuseniseni ikoko, vana vangu hatina kana kugeza, ndangovaoneka, ndikati ndakumboenda. Ndozvo zvakangovashamisawo. Nanhasi handa kuzombodzokera kufuti. Ende hapana akateerawo kuno? Ah, baba munini vakamboti uyei. Mumwe munin'ina wake so akashaya, ainzi Regerai, akashaya nababa munini mumwe mufundisi wekuSalvation Moyo. Iyeye akatombotora mwana Bhigu, ati ndipei ndigare naye, ndomupinze chikoro. Saka aimuabusa zvisingatomboita. Iye ari mufundisi? Ari mufundisi paKambuzuma paSalvation apo, zvokuti mwana akambotiza, akatomboita 2 weeks ari street kid kaBhigi mutaundo. Vaakufona ikoko vachindibvunza kuti mwana ari ikoko here. Ndikati amunogondibvunza inini kuti mwana ari ikoko here? Handi ndimi munaye ikoko? Zvikanzi haako kunoku. Ndotsvaga kuvanin'ina vangu kwese, zvikanzi Bhigi hatina kumbomuona. Ndonotenderera mutauni mese ndichimutsvaga, ndobva ndamushaya. Saka pane imwe shamwari yangu yekuMbare uko, Mevi kana kuti Amehemishi, vanhu vaitamba navo, ndopakauya vakanditi, "Iwe Rati, ndaona Bhigi mutauni, but vanhu vandamuona ainavo ka hazvina kundifadza. Mwana wako astreet kids ndaona vari pabhini vachidya sadza." Ndikatotaura kuti chiko, tiri kutomutsvaga, tisitomboziva kuti ari kupi. Zvikanzi ukafamba wakadai wakadai ndokwandamuwana, unomuwana. Ndikati aiwa, waita hako. Ndobva ndakwira inini bhazi, ndobva ndapa hanzvadzi yangu mari yekombi, kuchine zvemaforoforo yazve. Ndobva ndapa shamwari yehanzvadzi yangu mari yekombi yake iye, neyekuti kana amuwana ubva aita sei, ubva wauya naye. Anobva tatenderera, takadyarana mutauni. Akazowanikwa nehanzvadzi yangu amene mukoto uri kuTrinity uko, chechi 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 chinoratidza mabhero chachiya, ndokwaakazomuona ariko, kunobva mubata, mubva auya naye. Bva tasvikira kumba kwedu kuMbarewo, ndobva topiwa matrausi. Munin'ina wangu aipfeka matrausi, kwakutomupa trausi neT-shirt, andipinda mubhazi, mubhavhu ugesi, ndobva agesa. Zvoti kubvira ipapo nababa munini hationani. Asi variko zvavo? E, variko. And then iye Big haadzokere ikoko? Akubva ipapo haana zombodzokera kufuti. Saka kumubvunza imi mai kuti kosei wakasarudza kuenda kusingauye kumba? Hanzi ndakangotya kuti hameno, haatauri zviri straight straight. E, wozaive mwana anga ari grade 6. Zvakatombomukanganisa chikoro futi kuenda kuchikoro ipapo? Zvakatombonganganisa 2 weeks idzodzo. Ndopandakazomutora, ndakugara naye gore 2. Madhongi waimendo vakamawana kupi? Ndoasara madhongi mairi pamombe 16. Ndoasara. Eh. Hameno kuti vakatobva awanawo kupi, tatisina madhongiso. Tatisina madhongi. Asi maiguru, kutadza kuuraya mombe kuti vanhu vadye mombe, vaite usavi. Hapana zvekuti rufu rwabhikicha rwakaholderwa nezayoja. Chechi. Chechi. Ndo yakamiramira. Ndo yakamiramira kuti bhigi avigwe, kumutakura kubva kuno zvese. Ende vakatosiya vatotyisidzirwa naTendai Mvurudza, zvikanzi, "Imi mama, imimi, tikanzwa kuti maharasa mukadzi uyu, tiuya tikutora, tiri kukusungisai." Zvokuti Tendai uyo akatondibvisa muro wewe mudota wewe. Asi izvozvo havana kuda kuzvitenda izvozvo. Haa, havana kuda kuzvitenda, but vanga vakuita zvavo vakapora vachitya. Akazideva pasina izvozvo. E, a mheno kuti vadai vakandiita sei. Hamana kudzimara kuuraya mombe kuti tifambe. Tifambe, tinzwa kuti munhu afanira. Ya, saka papa kayaoma ya, zvazvisiri nyore, zvazvisiri nyore. Aiwa, makachiona, aiwa. Pakadaro ungadzokere unotsvakei? Kokariromba inopisa wakarara kana kutemwa nedemo. Kutoti apa dzimwe dzenguva kuenda kwakaita mukoma, hapana here akada kuuya kuzogara nhaka? A, hapana. Vanonina vacho vese vakafa ka. Chero vanina vakafa, asi kuno pachivanhu chedu kunosara anonzi sara pavana. Ndozvandakudza kuti kubva taviga munhu kuUrungwe ka, hatina kuzombodzokerako, saka handina wandakaonana naye kusvika nanhasi. Vana bamunini varipo ava, hapana kana anotsika pano? Ah, hapana, hapana. Ihwani chete vasara ivavo, mufundisi haatombopaziva panapa. Kwemudi kuenda kumba kwavo? Kunoite? Kunoona zvebamunini, ndibamunini wenyu, havana kugara mumba menyu here? Ivo chiri kuvatadzisa kuuya pano chii? Ndati hamuna kuvarera here imi? Ndakavarera. Mwana zvekwamuri imi. Ika zvavaida zvakaita, havasisina basa neni, full stop. Maitembo, vaisa full stop, shuwa shuwa here? Ah, maitembo, musadaro, dzorai mwoyo kani maiguru wangu, hamudaro, hamudaro, kubva maisa full stop ipapa. Aiwa, dzorai tsvimbo kani, musangoramba muchingorovedzera kudaro. Right, hanzvadzi Joana ane mwana wake mukomana, regai timbomunzwawo akambosanganawo nasekuru wakewo. Nini ndiri muzukuru kwaTembo Marwa, kwaBhigi Tembo Marasha, dangwe yemusha mavo. Zita rangu ndinonzi Colin Siyamalambo. Right, Colin, sekuru wako ndiwo waivaona, ndezvipi zvimwe zvauchiri kurangarira nezvavo? Sekuru vaindivaraidza nguva zhinji. Vakauya kuno vaiva negitari ravo rokuridza. Vasvika pamba taiungana tese mukicheni manheru aitapedza kudya, votanga kuridza chimbo chavo. Vaichitanga sengano, vaitanga kuimba Chasimbimbindo amai burikai. Saka nguva iyoyo isusu tanga tiri vadiki zvedu, but taisumuka tototanga kutamba. Zvaitirangaridza nguva zhinji kuvarairwa nasekuru tiri tese, nokuti vaiva nengano, zvimbo zvavo vaita kunge inenge nyambo, ngano. Wozonzwisa kupedzisa, kupedzisira manje vakuzotiudza kuti, "Muzukuru, chimbo ichi chandiri kuimba ichi, wombonzwa kuti ndachiimbire chii?" Ndobvunza kuti, "Chii asekuru?" Zvenzi, "Aiwa, ndiri kuda kukuratidza dzinonzi ngano kuchikoro, kuti ngano inoimbwa yakagona kubuda kuita ye chimbo." Right, zvimwe zvavo uchiri kurangarira ndezvipi sekuru vachiuya kuno? Ndinorangarira ndanga ndichiri zvangu mudiki pavakambouya nehembe sekuru nevarungu. Vauya nehembe, dzinofunga vakauya nemabhero 2 ehembe. Tikapirwa hembe dzi tese musha, vana vese, yakaita kunge ezepati, tichifara pamusha. Tichipirwa hembe, anenge agona kutamba wopirwa hembe, ukagona kuimbawo chimbo chavo chidiki diki chavanenge vataura nguva iyoyo, chavanenge vaimba, wopirwa kana chimwe chinhu. Varungu vavaiuya navo dzanga dziri shamwari dzavo here dzekubva nadzo mhiri kwemakungwa? Ichokwadi, dzanga dziri shamwari dzavo. Saka imi musha muno muchiona pamusha penyu pachiuya murungu, zvaikubatai sei? Mamusingatye? Nguva iyoyo zvaitivhundutsei, asi sekuru vaizotitora votiisa padhuze, nekuti varungu ava vaiti kana vauya vaitofarira, kunyange tiine tsvina mumaoko. Vaitosvika vototibata saka tiri zvatiri, vototimbundira. Saka hatina kuzokasira kutya nekuti vaiti tichingosvika nguva yatotya kusvika mumukova, ivo sekuru ndo vaingobudikira, varungu vai vaisara mumba. Nguva iyo tobva tapinzwa mumba, tapinzwa mumba vaigona kutaurawo nechirungu, then vachipuwa shona, sekuru vachititambidzawo neshona kuti zvanzi apa vari kuti zvakadai zvakadai, vari kubvunzawo mazita enyu kuti iwe unonzi ani, une makore mangani, uri kuenda here kuchikoro. Muchidya nawo sadza? Ichokwadi. Hapana here pakambouya nenaro nebhebhi rechirungu ndisekuru wako? Aiwa, haa, sekuru havana kumboya nebhebhi rechirungu. Aiaiya, muzukuru kauya nditi ndikandibvunza kwa mashure pichara, ndibvunzwa apa kuti iwo maiguru wangu maibigi pairohwa nemurume wemagitare, vabereki vaiti dii nazvo? Akamboedza kuramba ramba kuti siyana naye, but munongoziva kuti kana vanhu vadanana kurambanisa kunonetsa. Maitembo, chainyanya kuita kuti vabereki venyu mimi varambe vaiti chii? Ah, vaiti unhu hwevanhu hwemagitare hauiti. Hanzoenda sei? Handizive, ivo ndo vaiuziva sevanhu vakuru, ini ndanchiri mudiki zvavo. Saka imimi unhu hwevanhu vemagitare uhu mamusina basa nawo, mamangoti chava chauya? Ndandisati ndahuona, asi zvino ndakuuziva. Ah, makuziva kuti wakaita sei unhu hwevanhu vemagitare? Hausi right. Ah, maitembo, imi chamunoshora pane unhu hwemagitare ndo? Vane dambudziko one rekuti kana muri murombo munenge muchiwirirana, but panguva yekuti aane mari haachakuonewe mukadzi wake wekutanga, akuda kutanga kutsvaga vamwe mavakadzi, maona? Munoreva here mimi kuti nekufamba kwenguva ndo zvakazoitika kwamuri? Ndo zvakazoitikawo kwandiri, because vachitanga kutanga kuenda kuUK, mabhundu boys ese akasvika achiramba vakadzi, akasara ari pamurume, ndini chete ndiri one. Sei makasara mupamurume? Ah, ndizivewo, ndimwari. Imimi makata muchitevedza nhoroondo yeivavo vanga vachiramba vakadzi, mainzwa zichinzi nyaya yacho ndeyei? Uyezve muchibvunza vaTembo, vaikuudzai kuti nyaya dzacho ndedzedzi vari kurambira vakadzi? Ah, Tembo hangu handa kumubvunza nyaya dzacho, but chaitika ndechekuti vaenda ari Keni Chitsvazva, akaona mukadzi wakaisa cold stretching mumusoro, zvikanzi, "Wawagadzirira musoro ndisipo ndiani? Saka ndichakuda, enda kumba kwenyu." Imba ikabva yatoparira ipapo? Imba imba yatoparira ipapo, kuti wagadzirirei musoro ndisipo? Munhu afanira kugeza kana ndisipo. Komwe? Ah, uyowo Rice Kagona, zvimwe chetewozvo, angaono air hostess, but air hostess wacho akazomukanya, wakamusiya futi pamhepo. Akamukanya sei? Akawanawo mwari nani kupfuura iye. Asi vakatombogara vese naair hostess here? Vandione mwana one. Air hostess here? Anga ariwo kupi? Ah, kumba kwava ndikusiya. Ndoroti anga ariwo muno Ndewe muno muZimbabwe? muZimbabwe, ee. Wakuchiramba mukadzi wake uyu? Ee, kwachitoramba mukadzi wake, atoriwo mufakosi kumukadzi wacho anonzi amai Sande. Kunotoone vana vaviri, Sandra na naCleve. Kwakuchienda kunogara naair hostess? Hazvina kuenda kure? Hazvina kuenda kure. Ndobva vakanyana? Ndobva vakanyana. Kumwe futi ndiani? Ah, ndangoti ndizvozvo hangu. Handiti? Saka amukoma Bhiki, mungati here imimi pane nyaya dzakafanana dzakaririkana idzodzo dzamaimbokakavadzana nadzo? Yaane hake zviya zvaaiita, but aiedza kuti ndisazvizive. Saka ini ndiri munhu hangu anga asinganyanyi kutevera tevera zvodai, ndaida kutevera pamwe imba yacho yakatopunzika kudhara, saka ndaingo Aiaiaiaia, pakatoipa. Right, ngatibvunzwa panapa kuna kule kule kuti saka mukomana adzoka kubva London, mudhara pane chaakamboigirwawo ye chakamufadza? Ah, akandiigira sutu yakanaka stereki. Augira sutu, mwakatenda? Ndakatenda chaizvo. Makafara? Fara stereki. Pane paimbouya neshamwari dzake kunoku dzekuLondon kunoku? Ehe, akasvika pano neshamwari dzake, akatorara pano. Varungu? Varungu vatatu. Akarara pano. Haana kuuya nemuroora murungu? Aiwa, aiwa, haana kuuya nemuroora womurungu, akauya vari varume chete vatatu varungu. Hanzi muroora wechirungu anga asara kupi? Anga asara ku kwarare. Wechirungu? Wechirungu. Ehe. Ah, saka iye aiti achauya naye here kunoko? Aiti achauya naye here muroora wechirungu? Hanzi ndichauya naye. Ati, anga achiti ndichauya naye, zvino haana kuzouya naye. Asi maida kuona muroora wechirungu? Ndaida kumuona kakuti ndiye ari kuchengetana nemwana wangu kuLondon. Oh. Uyu wechirungu uyu anga ari wekuLondon? Anga ari wekuLondon. Kunoku kwakune umwe? Kuno kwanga kune umwe manje, anga asingagari kuno kumusha, aigara kwaZvimba. KwaZvimba ndokwani? Ndio kumusha kwaanga aroora mudzimai wake. Saka yaigara kumusha uyu, abva aita umwe murungu wokuchengetana naye kuLondon. Aiwa, pari kunzwisika ipapo. Right, imimi chamungati imimi ichi ndo chaakakuitirai kuti shuwa shuwa nhasi ndikarangarira kuti shuwa mwana wangu ndo kunonzi kubereka, akandiitira chakati, chii chinobatika? Inini mwana wangu, ndine urombo stereki. Zvakaitika zvacho ndezvekuti ndiri kutenda kundivakira imba kwaakandiita. Akandisiyira, ndivakira imba, kuti baba, ndoda kuti mufire pano, inini ndinouya pano ndichikuonai chete, ndinenge ndiri kutauni. Imi handisi kuti ndiri kugara kutauni. Ndoda kuti mugare pano pamusha namai. Ndiyo zvandinotenda, imba iyi akandisiyira. Ko mombe ana kutengerai? Mombe, akanditengera mombe mbiri. One time panga pane murungu ari papurazi apo. Ndaitengesa mombe dzake, akabva anditengera mombe mbiri. Dzikabva dzawanda, ndokuzadza danga, dzikakwana 11. Wafa bhiki, chirwere chemombe chauya, ndobva dzafa dzese, danga rese kubva kufa. Iko nyaya yekurwara kwake maka zvakafamba sei? Nyaya yekurwara kwake kwakandidzimba stereki. Zvabhiki, urwere hwebhiki hwakandidzimba stereki stereki, nekuti ndaka mwana akandioneka zvakanaka naka, ndikabika farewell yake kuti mwana wangu akuenda kuLondon, awana contract yake yekuti anopedza 2 years ari kuLondon. Right, biki waenda kuLondon, achiondooneka pano, waenda kuLondon, ndotozonzwa sekuuya kwamaita, wakauya futi mota pano, sekuuya kwamaita, so chinzi bhiki wauya ari kuchinoyi, ari kuwara, ari kuwara. Uya sei? Sikanzi wauya kuChinhoyi, akabva kuHarare, zvino akati ndoda kunorwarira kwababa kuChinhoyi. Ndakakwira mota seiwe, ndikaenda, ndikaona mwana wangu ari muChinhoyi muhospitari. Kuti nditaure naye, haachakwanisa kutaura. Chibhiki? Zvikanzi, "Ah, baba, ndanga ndichitoenda, ndanga ndaenda kubhora, ndichitamba bhora. Zvino pandakazosvika bhora, ndinosvika kumba, ndakatambira foni. Tambira kwandakaita foni kuti nditaure pafoni, ndokubva ndavawira pasi. Foni yakachaiwa naani?" Zvikanzi, "Hatisi kuziva, nzi yakabva kuno kuHarare." Amado vateererika, nenguva, kuda kwenguva ka, haiwa ka, toti ndo patapera panitore mukana unoka kutenda ka Comrade Mazhata, vandakafamba nawo, Onias Mazhata, akuenda kuUrungwe ikoko. Ndotendawo zvakare Sekuru Tembo, ndozotendawo zvakare ka Tete Juana nevamwe vese vakwanisa, namai Tembo naivo ka, mai Big Tembo, vandakakurukurawo navo zvakare papa, vaita kuti chirongwa chedu ka icho chinofamba zvakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka. Tinozowana mukana wekuvhura nhare, nekuda kwekuti nhambo dzacho ndo dzadyana. Asi kune vazukuru vakaTembo, kuda kuti muzive kuti gogo havasi kunzwa.